because zvinhu zvaiyereswa, but now zvinhu zvakaona zvaiyereswa kare hazvichaire mazuva anaya. Kune tsvimbo dzaisabatwa mazuva ano dzinongobatwa. Tsvimbo hadzisina kuira kaidzi tinotodzibata kuti tikapedza pano. You cannot use two examples yanamsiya mwananani over what it involved sex. Mvangeri nyaya dzesex vanenge vanodzifarira chasha. Yes, ndodzifarira because ndo nyaya that's what we live for every day, even as Africa. Yeah, mukamburi mukuru. Vanhu vanongoita zvebonde. So it's a subject of a God and a human. So Pakaita bonderi muno. There are very similarities. Mwari akaita bonderi munhu. Inini ndinoziva kuti procreation kuti itiki. Pane zvinenge zvadi Sunday taitoenda kuFM and by then he was a major nyakudya. Then Friday taenda kumasowe. Kukanzi kune bira taitoenda futi kupi? Kubira. Saka kunganga taienda kumabira kupostori. I grew up in postori zvakanyanya. Postori ndakakwenda zvakanyanya. Vese vana mudara wimbo wayo ndakaonana navo. Then AFM. Ini ndaitonzi ndine mweya wekuvhima, ndine mweya wegudo. Wainzi kuti ngiro zimbiri dziri kukurwira, mweya wekuvhima kana ukabviswa pauri. Ladies and gentlemen, we are back again, and today we have got a whole different episode. We would say that you spoke and we answered. And this is mwari hangu, but zvimwe zvichemo zvenyu zvamunondipa zvinenge zviri directed to me ndogona kupindura. And we have got a debate, rather call it discussion, between Evangelist Marufu and Commander Ibrahim, amonoti Apostle Spencer, but nasitoshandisa Commander Ibrahim. And this debate rakanese straight because of my teachings ariko izvezvi ane chekuita nechivanhu neChiKristu, zvinhu izvi zvinosangana here. And ndakaona kuti the two most authoritative voices atinawo izvezvi ivoice raCommander Ibrahim nevoice raEvangelist Marufu. So vanhu vakati no, chimbotisanganisira varume ava timbonzwa kuti zvakamira sei. Saka nhasi tauya navo. On my right, tina Evangelist Marufu, ndofunga vamwe wese munovaziva muvhangeri. Muvhangeri, welcome. Aizigo, zviri kufamba here? Zviri kufamba, tichikuonai muripo kudai toziva kuti nyaya dzevhangeri hadzimire. Yes, we're excited to be around. I hope pana chabatsirika ya. Pana chabatsirika. And then to my left, tina Commander Ibrahim wakabata tsvimbo yeumambo. Commander, we welcome you. Babasi kumurise. Ndiri nani, zviri kufamba here? Aiwa, hatina problem. Yes. So ndo vanhu vatinawo. Mitemo yedebate redu handisi kuitaura ndakatarisa hangu varume vari poside kwangu because vawambe kwandiri ndogona kuhanyara, but mitemo yedebate redu ndeyekuti we are just going to be respectful as true adults and also presumed men of God. Vanhu vatotarisira kuti vanhu vaMwari, hapana ma-insults nyango ukaona kuti mumwe wangu andinganowanzirika. Hapana ma-insults. And also we are going to abide by the stipulated time. So each speaker is going to be given 3 minutes dzavanenge vachitaura, and timekeeper wedu after 2 minutes anongoflaga kutipatsira 1 minute, and then obva azokata kana 3 minutes yadzaita sei dzakwana. So ndo ma-rules of debate edu. And after all debate rapera, there is no winner per se, only the truth will win. And once again, I welcome you. Thank you. Wonderful. As a way of introduction, tinotanga namuvhangeri Marufu vachimbotiudzawo makuriro avakaita in relation to nhau dzeChiKristu or nhau dzechivanhu dzatinadzo. Yeah, I think in every African family, as you know, kwatinobva kwese chivanhu chiriko. Hakuna munhu anogona, unless mazuva ano, of course, zviri kuchinja, we have also a new generation which is coming. Yes. But ukaya from us, tikuzvara from 80s, 90s, vidzokera 70s, we're going back to the 1900s or 1800s, you find kuti we are entangled muchivanhu. Yes. Kanchiti vanhu ndokutaura both in tsika, magariro, chinamato. For example, inini, I'm coming up from a background where chipostori chiri kupracticewa mumba, background where
zveun'anga zviri kutopracticed around me. Isu musha medu we had midzimu miviri, Gusha naMbuya Murozvi. Mbuya Murozvi ndo vaigadzira musha, ndo vairapa kurapa kana pane vanorwara vadii vada kubatsirwa even in society, but Gusha ndiye aidhila nemaissues emusha. Taitwa nemabhuru akadirwa kuti sekuru vanonzi vari pabhuru vari kutochengeta musha. Kana mombe dzikarasika, bhuru rakadirwa rinotsvaka mombe dzodzoka. Hakuna mombe yairasika, dzopinda mudanga nenguva. There were activities dzataitoona. Saka musingakaurika nekutsvaga mombe. Yes, Gusha aitoshanya chero tiri panguva yekudya, otosogara pahomwe, muri kudya unozoona kuti hei yako mutodya makutomira makutanga kutombera. Yes. Otokutaura pane zvoda kugadzirwa, misha ida kugadzirwa, ida kusimwa, huku dzida kuitosei kumakuwa, pane zviri kuitika pamusoro pevakafa. We also experienced this, but also what was fascinating, chipostori chaigona kuvhengana nezvinhu izvi. Kuti tikanga taenda kumasowe, they find no wrong. Ini ndaitonzi ndine mweya wekuvhima, ndine mweya wegudo, ndaishandirwa namadzimai mupakurirwa namadzimai pabayeneji. Mazita anenge atirwa munonzi momeneji. You see, you find also, so wainzi une ngirozi mbiri dziri kukurwira, mweya wekuvhima kana ukabviswa pauri, mweya wekuvhima kana ukabva pauri, wakunzi wakwanisa kuprofita. But zvinhu zvandainzi ndiri kuakwaya kubva kuChiVanhu, because mweya wekuvhima ndainzi ndiri kuinirita kubva kuna sekuru wangu vanonzi vainzi vabhoni. You understand? So ndaikwanisa kuchiuya kuchipostori, then ndokwanisa kuva muroti kana muratidzwi ndichibva kuChiVanhu. It was as simple as that. So ChiVanhu nechipostori zvanga zvaigona kufambidzana pasina kupokana. So kana une mweya uinawo uri n'anga uku, kana ukatendeuka uku wakusweta muprofita. I also find it so fascinating because patanga tiri panganga paibviswa bhutsu, kanga wasvikawo kuchipostori aibvisa bhutsu. I think maybe ndosaka zvanga zvine uyanga ane tsvimbo aine mbiya nehari, uya ane tsvimbo ane mbiya nehari, uya ari kufuka jira kana ari kuprofita, uya ari kufuka jira. So pamba ine kufanana kwezvinhu izvi. So but ndo zvatakakura tichiona when we were growing up. Saka musi munyowanika pa No, I'm well versed in this. Hapana chati chataura pana baodzi chiko ichi handizvizive, ndiri musabata handizive. No. I'm a convert to SDA. Ladies and gentlemen, ndo muvhangeri Marufu vari kuchiudzawo history yavo. Saka he is not a novice as far as these issues are concerned. And then on my left tina Commander Ibrahim. Munogona kutiudzawo kuti zvinhu zvinyowani kwamuri here, makazvibatira padenga here, kana kuti makatobva nazvo kubva mumavambo. So basically, as far as I can remember the history of the family, there was a great-grandfather who was called Ibrahim. This is the guy we hold my Anglican missionaries to come and establish Muno. Great-grandfather? Yes. Which means they were my 18 go? Yeah, and Waktar. Gamuri nyanga yakabudira yatanga nekunzi Ibrahim. So the name Ibrahim, he actually was given to it by my missionary wow, Abaishanda. So this guy, he was a scholar. But at the same time, vanga vari shikiro. Pane zvaitika pavari. Like you would enlighten people, you would see things, foresight, prophecy, stuff like that. Moving down the generation after him, kwakazouya vainzi vana mafede vacho, iri nickname yekushinwa kwavaiita through my experimentations eung'anga. Kuti pane power riri pavari kuti vakadya ratsinga chikakurova iwewe hakuna mumwe munhu anochibvisa. Alright. Unotodzoka kwavari wodaro kuti vachibvise zvichienda zvakadaro till mudhara wangu. I grew up in a family setup yekuti hakuna chaitendwa, as in kuti tanga tisiri mapostori, tanga tisingaendi tasiri maKristu kweFM, tanga tisiri vanhu vechivanhu. It was just a neutral family. My father, because of the background, spiritual background yekumba kwavo, he decided kuti he didn't want us to be exposed that much. But mchembere manje
because was a very particular and spiritual person, forced us to go to different. So Sunday taitoenda kwa FM, and by then he was a major nyakudya. Then Friday taenda kumasowe, kukanzi kune bira, taitoenda futi kupi kubira. Saka kunganga taienda kumabira, kupostori. I grew up in postori zvakanyanya. Postori ndakakwenda zvakanyanya, vese vana mudara wimbo wayo ndakaonana navo. Then AFM, that was major till ndazosangana ne brother-in-law yangu, and I went to Nazareth. So basically it's a world of exposure kuzvinhu zvine chekuita nereligion and spirituality. Saka musi mutsva futi panyaya idzi. Ladies and gentlemen, varume vatinavo vese vari vairi, they possess what I would say a reasonable exposure yakada kusiyana nevanhu vazhinji kunhau dzechivanhu nechiKristu. Nombotanga nakomanda is from a definition. How would you define ChiKristu as opposed to ChiVanhu? Uye ChiVanhu as opposed also to ChiKristu? Christianity is a religion that is found based on the life, the death and the resurrection of Jesus Christ. Then ChiVanhu, it's a way of life of Zimbabweans. ChiVanhu, it's a way of life of Zimbabweans. Of Zimbabweans. Yes. And then in Muvangeri, how do you define them? ChiKristu tikuti it's chinhu chiri kutanga because pane vanhu vari kutera Kristu. Because that word Christianity iri kubva paword Christian zviri kudrive from Christ like, kuti vanhu avaonekwa paAntioch varunzi vakafanana Kristu, ivesi kutaura izvo bhuku raActs of the Apostle. So they are then named, they are given a name yekuti ava nekuti vanorarama saKristu, they carry that nickname and it grows now to become a world religion. So kana tikanga tataura kuti Christianity tiri kuti chinhu chiri kurarama chikurudzira vanhu kufanana Kristu. Vanonzi naPaul paya chinyora mubhuku raGalatians, ndakarerwa naKristu pamuchinjiko, handisini ndorarama asi Kristu ndiye akurarama mandiri, because Christianity chairi kunosvaka ndechekuti ise Kristu munhu. So kana tikanga tataura kuti Christianity tiri kutirasira kuona munhu akafanana Kristu pamafambiro, maitiro nemararamiro ake. Jesu hafanira kuparidzwa, anofanira kuonekwa achirarama. Ndocho chinonzi Christianity. And when we found people like Christ, then the world is at peace. Then even in heaven, they can go and dwell. Vanogona kurarama vari mudenga because vakafanira Kristu ari ikoko. So ndo Christianity. Kana tikanga tangodaro tagadzira Christianity, tagadzira vanhu vakafanira Kristu. ChiVanhu now tiri kutaura zvinhu zvevanhu, you can even hear kuti it has nothing to do with Christ if it's opposed to Christian. Zvinhu zviri kugadzirwa nevanhu knowledge yavainayo, mararamiro avo zvisinei naKristu. That's why ukapinda muChiVanhu Kristu haumunzwa achitaura. Jesus is not exalted. What is exalted? Ng'anga, masvikiro, because zviri kuitwa outside Christ. The ancestors are exalted because zvinhu zvevanhu. Saka zvinhu zvechivanhu. So mune tsika dzirimo, manditika, mune magariro avari kuita sevanhu. Vazvina direction yavainayo muChiVanhu havasi kuipiwa naKristu. You see, so that's the difference. Saka we always argue kuti hazvisangani zvinhu izvi, because Christianity direction is given by Christ, ChiVanhu direction is given by human beings. It's cultural. Ndosaka mararamiro edu atinoita day to day as human beings. Then to quantify zvimwe zvinhu, that's why also you find controversy ukapinda muChiVanhu. Mune zvakawanda zvaunoona zviri controversial because it's not directed by Christ. Hazvisi kuti tinongedza kuti tiri kufanira kufanana nhingi. The direction is we must be like this. Like Christianity iri kutokuti kaona kudoti zvauri kuita zvanhu zvakaitwa naKristu. Mararamiro haasi aJesu. So we are being directed to Christ, here we are being directed to human beings. That's the difference. So muvhangeri mabva matoti zvinhu zvazvisangani. Ndatopedza. Hazvitombosangani. Because zvimwe ndezvemunhu, zvimwe ndezvaKristu. Munoda kupfuura mberi muchitsanangura kuti nei zvisingasangani. Hazvisangani because chimwe ndechaKristu, chimwe ndechevanhu. Christianity ndati tiri kudrivwa kuti tiri Christ like. Whatever you see in us. Saka vhesi inoti kuna 1 Peter chapter 2 verse 23. Inoti Kristu Jesu akakutambudzikirai, akakusiyirai mufananidzo kuti muteere makwara ake. Saka vanenge vachitaura pamaapostles vachinyorana kuti
tinokuparidzira zvatakanzwa nezvatakaona. Zvinhu zvamuri kuudzwa izvi, Kristu wacho takamudzwa tikamuona. We are saying to you, live like him. Imwe vhesi inoti uyo unomuti ndinomuziva asingafambe sezvaakafamba iye. Mureu wenhema zvokwadi haisi maari. Unofanira kufamba sezvaakafamba iye. Ndo ChiKristu. But ChiVanhu manje tiri ngotarisa magariro culturally, then we create kunamata kwedu nekunzwisisa. It's human perception. It's also subject to change, even with time. Christianity moves in every generation. It doesn't change because Kristu anogara akadaro naHebrews zuro nasiri kusingaperi. It doesn't change. But ChiVanhu chinogona kuchinja. Unogona kuona ng'anga dzanziri muChiVanhu previous dzine ngundu iyaya nekupfeka but kana time ikafamba zvikanzi hazvisiri mustaira dzinouya dzakarwa masutu dziri kuda kutraya kufanana nenguva. Ing'anga masvikiro angona kuchinjira kwekuitira akuitira mudzimba kunyange aimboitira makomo kare. Ngoma dzadzo dzinogona kuchinja with time nekwatiri kuenda sange dzatone magitari dzabva kungoma. So it is subject to change because zvinhu ndezvewanhu vanongotadza kuti tiri nguva ine ichi chiri kuitika and people adjust to that. But with Christianity, because Christ achange, we remain constant to what Christ is. Even if the world changes, we are not obliged to change. We follow Christ who doesn't change. Saka izvozvo ndozvinotokuratidza that there's a big distinction between Christianity and ChiVanhu. Zvimwe zviri cultural, zvimwe zviri spiritual. Tapanzwa zvakanaka. And then Commander Ibrahim, zvinhu zvinosangana izvi, ChiKristu neChiVanhu. Okay, chikati zvinhu zvinosangana here tinenge tichitokanganisa, because first of all you need to understand the difference between the two. Christianity is a religion. Every religion is man-made. Every religion is man-found. Christianity iri kutanga after the death of Jesus Christ. Iri kutangwa nevanhu, haisi kutangwa naKristu. Kristu iye pachake, he was not a Christian. Being Christ-like kana kunzi these are Christians, it was actually a nickname. Iri kupiwa vanhu vari kuoneka kuti batu vanava kamuitiro kavari kuita, kamupfekero kavari kuita ndo kanenge kaitwa nemuchinda uya ainzi Christ. Then the disciples amongst them start ministering and teaching the teachings of Christ according to what he was teaching them. Ndo pari kufoundwa a religion inonzi Christianity. ChiVanhu on the other hand hachina founder. ChiVanhu is not a religion. It's who you are as a human being. Ndoska chinzi ChiVanhu. ChiVanhu consists of your culture, your traditions, your values and your norms in a certain geographical place. Saka uchaona kuti ChiVanhu chemuZimbabwe chakasiyana neChiVanhu cheku-South Africa, chakasiyana neChiVanhu cheku-England. ChiKristu chiri kuuya chichipinda muvanhu vane ChiVanhu, vane hunhu. Saka you cannot put in comparison the two, a religion and a way of life. Christianity, it's a way of life that is being derived from a religion. That religion consists also of ChiVanhu, chevamwe vanhu, kunova iko kwakanyorwa Bible. Because if you check in the word, there is Jewish culture, there is Egyptian culture, there is Roman culture. ChiVanhu chemaroma, ChiVanhu chemaJudha, ChiVanhu chema-Egyptians. Just like kuti isusu tine ChiVanhu chedu Zimbabweans. Saka kutoti iko ChiVanhu neChiKristu hazvisangani, kuda kutoisa comparison yezvinhu tu izvozvo itori era pachayo, zvitori wrong izvozvo. Those two hazvikombeiwi because imwe inature, imwe man-made. ChiVanhu chiri kuexista predating Christianity. People were Zimbabweans, were Africans before kwatombove nechunhu chinonzi Christianity. Vanhu vaingoombera, vanhu vaingoita zvavaiita. So the major problem that people happen ndezvokuti varoda kufananidza this newfound tradition, this newfound religion iri kunzi nevanhu ATR anditika with our African culture or Zimbabwean culture. Those are two different things. ATR it's a religion yatofoundwa nevamwe vanhu
We are not speaking about that. We are speaking about our African culture as Africans, who we are. So haungati iwewe handiroori nekunda mukristu, haungati iwewe handisina mutupo nekunda mukristu. No, being a Christian doesn't change your nature as a human being. Achibvisa umunhu hwako izvozvo. No, it coexists with who you are. Ndosikachoona kuti ukaenda kuEngland, the way avanonamata, ukaenda what do you call it, kuIndia, the way avanonamata, handitika, ukauya kuno kuZimbabwe, the way atinonamata, zvinoita kunge zvakasiyana, but we are worshiping the same Christ. But chii chiri kuita kunge zviite kunge zvakasiyana is the cultures dzatinadzo. For example, kuIndia, kuenda pamberi patezvara, dumbu riri panze, hazvisi zvinhu zvinoshamisa kana zvinonzi watadza kunamata. No, it's their culture. But kuno kuZimbabwe is different. You don't do that. Hauti iwewe kuda kusiyanisa ChiVanhu neChiKristu zvakafanana nekuda kuti munhu neganda zvinhu two zviri separate. No, it's one and the same thing. Because munhu handitika ndo unoita kuti munhu anamata. Saka it's one and the same thing. Mfange, munobvumirana nazvo zviri kutaurwa naCommand? Kuti titi pane religion, pane zvinhu zvinofoma religion. Kuti there is now a religion. There are things that forms a religion. I was trying to note down those things. Namama pane belief. Belief of a certain God. Kuti kuna Mwari, kuna msika vanhu. Pakati izvo patone belief. Handitika? Then panofanira paine worship iri kuitwa. Kuti vanhu vanosangana vachitonamata. Tosangana pakati, toungana, then worship, wopira kana whatever. There must be a worship. Kuti tida create a religion. Titi pana patone religion. A belief must be there. There must be also panofanira kuva a worship. Panofanira kuva also ne ritual iri kuperformwa. Kana kuti a practice. Kana chita prayers are being made. Pane minamato inoitwa, pane maceremonies ari kuitwa. Zvinhu zvinodiwa kuti titi religion yapo. There must panofanira kuva moral teaching. Kuti pane zvinodzidziswa. Kana chiti moral ndikutaura kuti it's between right and wrong. Kuti atidai. Kana tikatanga kuona zvinhu izvi, takuformulate a religion. Tikatanga kuona tunhu tuchibuda, panofanira paine community inopractice zvinhu zvatiri kutaura. Kuti pane vanhu here vatinogona kukaunda kuti 1 2 3 4 5 vanotoenda zvinhu izvi. Pangoitika whether they are 10, they formed a religion which must grow. So it's not about numbers. Kuti vanhu vanofanira kuti a million number. Then we say we have quantified religion. Panofanira paine sacred authority yakaita sescript. Kuti vanhu zvinhu izvo vari kudzidzisa izvi vane pavanozvitora kubva kuti according kumadzibaba edu vaiti zvakati, munhu mutapa akati zvakati, chaminuka akati zvakati. There is a script they are following inoita kuti vasarasika mukufamba kwavari kuita. If these things are found, we then declare that there is a religion. So if you talk about a tiara, context you find these things. Context Christianity, you find these things. Not that the religion is bad, but because taona zvinhu izvi, matems atinoshandisa kana taona zvinhu kuti zviite nyore kudoma kuti ava religion yavo practice inobhesa izvi, ava religion yavo practice inobhesa izvi. Hanzi naCommander tiara achisiso ChiVanhu hanzi zvakasiyana. Understanding inosiyana. I'm just giving you why I understand these things. Kuti understanding yangu inini kuti tipaita religion, if we just tikaona zvinhu izvi mu society, we then say there is a religion. Zvandatokupa izvi, handizo understanding inosiyana, but that's what I understand. Vamwe vanobva vataura Commander kunyanya kuti Jesu hanzi aipractice ChiVanhu chekumaJudha, ChiVanhu chemunguva yavo, anga asingatomboiti zveChiKristu, aitotedzerawo ChiVanhu, which means dai akaberekerwa muno muZimbabwe Jesu ingadai aitotawo ChiVanhu chedu chemaZimbabweni achiva Kristu waari izvezva. Religion, anditika, is created
specifically to relate with God. Culture is there for us to relate with men. You understand? So basically kune zvinhu zvinoitwa kuScotland zvekupfeka masketi nei zveshe. We cannot say that's religion. That's culture. Right? Now, muvhangeri zvavataura vachidefine chinonzi religion. Anditi vari kuzama kuportraya kuti within the African context there is a way of life. There are people vanonzi vanoiswa kumusoro, authorities. There are practices dzinoitwa anditika of appeasing and worshipping. So I believe vanga vachida kuzama kuti that then makes ChiVanhu a religion, right? Which then affirms my point. Yekuti within ChiVanhu, and you cannot separate ChiVanhu ne religion. Because zvinhu zvese zvavataura, we find it in Christianity. And we can basically incorporate that mu ChiVanhu chedu. Kuti we are putting Christ and as the leader. We are worshipping Christ. But at the same time, we are practicing those rituals. There's a difference between spiritual practices that are done in a specific area and spiritual practices that are confined to a certain religion. Saka munhu akati aiwa kuChiVanhu kwairohwa makuva anditika tiri kutaura isusu kuti ChiVanhu chevanani, because there's a difference between culture and traditions. Within a culture you find traditions. You realize kuti kune kwairohwa makuva, kune kwanga kusingarohwi makuva. Now it's going further now to spiritual practices within a certain tradition or a certain culture. My point anditika ndeyekuti Jesu aipractiza zvaipractiswa nemadzibaba ake zvese. Haana chaakauya akadelita kana kuti akabvisa chaiitwa nemaJews. No, he practiced everything and even added more on top. So if he was doing everything that was being done by the Jews, it means kuti he practiced the Jewish culture to its fullest. Saka if Christ practiced the Jewish culture to its fullest, that's my point. Kana dai akazvarwa muZimbabwe, aidai anga asingaomberere. Kana akadecide kuroora dai asina unoroora here. So that's the simplest thing that I was saying, kuti everything that the Jews did, Christ did it. So there's a difference between the Jewish culture and the Jewish religion as in Judaism. Zvintu zvakasiyana. Papa ne culture yaiitwa nemaJudha kuti mwana akasvika a certain age vanenge vaenda naye vonoita zvavanoita, culture yakafana ne-circumcision and all those things, right? Christ did all those things. His parents did all those things. Mvangeri, manzwawo pfungwa here dzakomanda Ibrahim. Okay, kana tichitaura Jesu, whatever Jesus is doing in his life, ari kuita because zvakanyorwa, ari kuzadzisa magwaro. Because the life of Jesus was not in a usual life. Jesus was living a prophetic life. Ari kurarama upenyu hwakanyorwa. Let me direct you to scriptures that helps you to understand. Zvese zvakaitika pana Jesu zvazvakanyorwa. He lived every portion of the scripture. Because in Old Testament, Jesus is conceived. In the New Testament, Jesus is revealed. In Old Testament, what we find, tinoona Old Testament iri kuratidza Christ either ari kutaurwa in his first advent, kana kuti Christ ari kutaurwa in his second advent. Saka Jesu ari kuuya kuzorarama zvakanyorwa pamagwaro. And if you have later in the Old Testament, so you see in Old Testament they were using makwai. John achimuona pana John 1 verse 29. Akabva atarira gwai raMwari. Gwayana raMwari rinobvisa zvinhu zvenyika. He was being represented by the lamb in the Old Testament. So Christ is living. Pana panotaura nema Jews vari kunetsana
saka upenyu hwajesu hwanga usingori usual life because anga atotumwa kuzoita. He says panapa verse 43 ya John chapter 5 katanga verse 45, musati ndichakupomerai mhosva kuna baba, mumwari kwaanokupomerai mhosva ndiye Mozisi wamavimba naye. Ari kutaura because they were reading, vanga vachiverenga mascripts aMozisi, inonzi the Torah. maJews today they believe in the Torah, the Jewish culture. Nanasi vanoti Torah ndio yatinofanira kutenda. Zvikanzi Mozisi munoimba naye ndiye achakupai mhosva. Nekuti dai maitenda Mozisi mungadai maitenda ini, nekuti iye akanyora nezvangu. Kana musingatende manyoro aMozisi mungatenda seiko mashoko angu? Zvikanzi what do you read in Moses? It's amazing me kuti you miss me. Moses zvaari kunyora zvese ari kutaura inini. Kanzo pari kunzi gwai, pari kunzi Feast of Tabernacles, pari kunzi Passover. Ndini ndiri kutaurwa. Imi munoimba naMozisi but inini hamusi kugona kundiona. Kana musingatende Mozisi zvaakanyora, ini munonditenda sei? You must believe in the fulfillment of the scriptures. I want to read also, as I finish on that point, pana Luke, so that we understand that whatever Jesus, it's not just kuti Jesu auya kuzongorarama zvekuningiri kwake dai akaya kuno. Jesu anga asikagona kuya kunoko. Because the prophetic timeline, yet Jesus was supposed to be born in Palestine. Because God by this time is communicating with the Jews alone. Paul writes that on Romans chapter 2, when he says, Majuda akapiwa, ndiwo akatanga kupiwa the oracles of God. They had the grace of God. Ndopo pana Romans 9, ndiwo akapiwa madzibaba avo, ndiwo akapiwa kuna maziva kuna matamwari, zvipikirwa ndezvavo, na Jesu akabva kwavari. So we are receiving Christ from the Jews because ndiwo vanga vaine favor. I just wanted to read these scriptures. This scripture, Jesu achitaura Luke 24. Jesu amuka kuvakafa, akusangana nemadisciples. Anotaura panapa verse 44. Akati kwavari, Luke 24 verse 44, ndo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi nevaprofita nemapisarema zvinofanira kuitika. Ipapo akadzura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi, pamaprofits, pamapisarema, zvese zvinofanira kuitika. Ndobva avabatsira kuandastenda zvazvakanyorwa. Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu Jesu aizotambudzika, omuka kuvakafa nezuva retatu, kuti marudzi ose. Uri kuona ari kuti zvazvakanyorwa. Jesus is not coming ongorarama behavioral life. Christ is coming to fulfill the scriptures. He is not like us. He was once sent by God. No difference yedu naKristu in the Middle East. Yes, nandoda kungopa distinction yekuti Jesu zvaari kurarama haasi kungoya kuzongorarama in the society. Jesu ari kutorarama life yakanyorwa. He must fulfill that. So it was not cultural. It was not like trying kutsvaka kuti madzibaba edu ainamata sei. No, Jesu ari kufanira kungoya kugozadzisa because life yake itori netime. Kubva apa from the manger to the cross, it's stipulated saka verse in the fullness of time Christ was born. Akazvarwa nenguva chaiyo, akafa nenguva chaiyo. Kufa kwake kwakanyorwa neprofesi yaDaniel chapter 8 naDaniel chapter 9 inonzi ye70 weeks iri kupiwa naGabriel kuna Messiah chaanoendwa apa achaitwa cut off apa. Zvinhu zvacho zvese is written. So there's no time to spend with aito dzimwe tsika dzacho dzavaitoita even dzekugeza maoko. Ukaverenga Luke 7, Mark 7. Jesu akati itsika dzenyu idzi. Vachiti vadzidzi venyu vadyireko vafambe netsika dzavakuru vageze maoko vachidya. Jesu akati zvinopinda munhu hazvo zvinomusvibisa. Asi zvinobuda mumunhu. Kudya nemaoko asina kugezwa hazvisvibise munhu. Jesu aitotiza tsika dzavakanga vachiita maFarisees. Tsika dzakashata here tsika idzi? No, vane zvinhu zvavakanga vaita. Zvavakanga vaisa mukurarama kwavanhu. Because mararamiro emaJews vakurarama, it's a spiritual religion. Every day paanomuka munhu ari kumuka ari muchinamato. Zvakasiyana nesu zvekuti isu tinombomuka todai. Munhu wese aimuka ari muchinamato. Zvese zvauri kuita, whether uri kurima, whether uri kubika, waita zvese for the glory of God. Savane tsika dzavakanga vaisa maFarisi nekuwedzera even pamitemo yaMwari. Sabata chairo ukasvipa mate, ukapukuta dikita, ukafamba 1 jeni iri kilomita, jeni iri 1 kilomita, ukada kurapwa nemusi Sabata, vanga vakaisa mitemo inoomesera vanhu. Kana usingatoita upombwe, famba wakasunga jira kumeso kuti urege kuona mukadzi.
kusvika Jesu azoona akati bofu aritungamiriri mubofu ese achawira mugomba, muri kufamba makasunga kumeso musingaoni, ii muri mapofu. So they had invented a lot of things. So mukuti aiti mukufamba muchivanhu imi musingaoni, chivanhu ndochaiti upofu. Handizoziva kuti kana tiri kuti chivanhu tiri kuti chii. Chivanhu chenguva chemaJudha. Komanda kuti chivanhu ndechekunoko, ndechedu muno, ndisingazivi kuti chaiwanika here saka takada kutodhivhaina kuti kana chiri chivanhu tiri kuti chii. Maybe definition because ndaziva kuti chivanhu ndechedu muno muZimbabwe, handizivi kuti uku chivanhu chiriko here. So kana tati chivanhu uku chiriko, then we need to define kuti chatiri kuti chivanhu chii chaizvo. What are we saying? Tikuta tsika nemagariro evanhu here ndochinonzi chivanhu here. What are we saying kana chivanhu? Maybe definition yandira kuibata kuti chii. Komanda, zvataurwa namuvhangeri mazvinzwa. Tisati taenda panext topic yatoda kunzwa, munogona kutiudza what you think about what I think muvhangeri vari kungozvicontradicta havo, because vataura ivo kuti maJews airarama muchinamato. Everything that they did was then stipulated by the laws that were governed by the Sanhedrin, and it sort of like Sharia law light, and it saka mitemo yavaiita, how did they enforce it kuvanhu? Vai-enforce in a sense yekuti vaiti Mwari havazvidi. So automatically this had nothing to do with culture. It had everything to do with a type of religion that the Pharisees and the Sadducees were now creating, that was not even there in existence in the time yana Abraham, Isaac and Jacob, including wana Moses. Zvanga zvakuiswa nedzi Sanhedrin, izvozvo zvakafanana nekunzi kupfira mate kuita sei, anditika ndo Jesu zvaanga asiri in agreement with. And if you remember pandataura pekutanga ndati inini, Jesu haana kumbouya akachinja Jewish culture, akatosvika akawedzera paJewish culture, which means kuti he exists in his prophetic life. It existed within the perimeters of the Hebrews, Israelites and Jewish culture. Haana kubuda out of that context. Muvhangeri zvavari kutsanangura zvanga zvakuitwa, it was not the culture of the Hebrews, the Israelites or the Jews. It was now the laws that were being added and governed by the Sanhedrin, the Sadducees and the Pharisees. The people who then said, we have been given authority by the law of Moses. These guys vaifamba vakaisa matablets, 10 commandments on their chest. Anditika ndo vanga vakushandisa kamwe ka element kekuvhundutsira vanhu vachiti ukadai watadzira Mwari. Vanga vasingati wakanganisa mucommunity kandotoka watikanganisira sevanhu, no, vaiti watadzira Mwari. So to answer his question pavati chivanhu paipa indati ndechemuno muZimbabwe, anditika so basically ngativhisei kuti a way of life in Zimbabwe, but ngatingoti a way of life in different geographical locations. You understand? Sakani zvavataura changa siri chivanhu, it was actually religion. So Christ did not come to demolish the culture. He came to try and demolish the religion that was being created nema Pharisees and Sadducees. So dai angari muZimbabwe munomu aiuya achidemolish religion futi yatogona kuti ndo chanjiri chivanhu chemuno muZimbabwe. Haana religion yaiuya achidemolisha muZimbabwe, because muZimbabwe manga musina religion. You understand? muZimbabwe maive ne a way of life. Ndosika uchiona kuti every family, anditika from family system, anditika musha wanga una baba, musha wanga une mudzimu unogavhena mhuri, anditika community yanga ine svikiro inogavhena mhuri, overall community kana kuti ngatiti a city, anditika yaive nemhondoro inogavhena that area. And these entities I'm talking about had nothing to do with being worshipped. They were like messengers, go between us, between humans and the creator and humans. That's why uchiona kuti mu Africa na muno muZimbabwe tanga tisina zita, anditika rekunzi Mwari anonzani, kunzi musika vanhu, it just meant kuti the creator who created human beings.
saka Jesus could not have come in Africa and demolished anything because kwanga kusina vaiti isusu tiri kufamba nemutemo waMoses wakapiwa paMount Sinai. Saka nekuti Moses aiti ma10 commandments akadai usadai saka amfaniri kudai no, it was not like that. Here in Africa we were governed basically by morals, ethics and our core values as Zimbabweans. Ndo zvavambotaura pavanga vachipa history yebhuru rekumusha kwavo kuti right away kuzova enlighten kuti no, there is something that you guys are doing wrong, correct 1 2 3 4, which had nothing to do with worshipping anyone, but it was there basically for enlightenment purposes, kuti vanhu vavhenekerwe vazive kuti zvavari kuita zviri kuitika zviri kufamba sei, zviri kubvepi, zviri kuendepi. You understand? Also for him to say only the people that were in Palestine were the ones that were favored, I don't think it's purely correct, because I would then ask a question, kuti anonaisa mvura ndiani? Ndimwari. Vanhu kuno ku Africa anditika vaitoita mitambo yekuti mvura inaye, mvura yotodi yotonaye. So we cannot say those guys were basically favored more than us. We can just say the history of those people was recorded and ours was not. Yeah, no, I think maybe to clarify on the last part, favored. It's very important to understand kuti vanhu vese vatiri kuona vari panyika vari kubva padzinde revana 3 vaNoah, Shem, Ham naJafet. So we need to understand why God then was directly communicating nevana vaShem. Because panguva yatiri kutaura Mwari haasi kucommunicate official communication nemamwe marudzi. Official communication yaMwari iri kuitika bedzi among the Jews. Ndokuri official communication kuti a prophet is being sent, message ya Jesu iri direct kuti Messiah anosunungura vanhu. I don't know if he believes that Jesus is the Redeemer. Do you believe? Yes. Yeah. So message, if he believes that, then it makes everything easier. Message yekuti Messiah ari kuuya shafamba sema practices are not direct that message are only being done in Palestine. Kunoko tinonzi takabva kuguruswa vanhu vatema vane zvavari kuita maactivities asineni kuti mbogadzira maactivities avari kuti haaneni kuti mbogadzira Messiah because they don't have that message. They don't have prophets that are directing them to the message yekuti Messiah is coming. But maJews by this vatori nebhuku riri pakati pavo maoracles araramba achiva reminder mamwe anyorwa naMoses aunganidzwa ndo anga achikotwa naJesu panapa kuti Moses anga achinyora nezvangu that Messiah. Kuno kwangu sina bhuku raMoses saka vanga vasina good news, but maJews anga atori negood news iyi because Moses anga atovanyorera, but yanga isingafaniri kuva yavo bedzi. Vanga vaitwa naMwari as macarriers of this good news, kuti from the Jews the world gets the good news kuti Messiah auya. You find kuti Jesu akauya muPalestine, akafa muPalestine, akamuka muPalestine, atomuka akatozoti vhangeri ichiri torai, muchatanga paJerusarema, muende paSamaria, muende paJudhea, mozoenda kumugumo wenyika. Sei akuvatuma akuti chiendai munoudza mamwe marudzi because pazvaitika they were not around. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi wese. Matthew 28 verse 19, 18 na 19. Ndapiwa simba rasi kudenga nepanyika. Endai naizvozvo dzidzisai marudzi ose, bhabhatidzai muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Vakuchitumwa kune mamwe marudzi manje. Vhangeri rakuyawo nesu kunoko kwanzi kwanga kusina Mwari. Ndanzwa kuti kwanga kusitori naMwari kunoko. Vanga vachingoti musikana havatori na knowledge yekuti Mwari wacho saka they are just living according to what the commander is saying. Now they are sent kuti vhangeri ichiuya kuno so that we get the knowledge of Jesus. Today we are preaching about him because in knowledge yakazoya ichibva kuPalestine. So the favor is not kuti they were better than everyone else in the creation of God. The favor is they were favored to carry a special message yaizoponesa marudzi and even to have a chance yekuita practice Mwari achitoburuka. Jesus was not only Jesus. Bible did not declare that Jesus was God in human form. You know, the mystery of godliness that God manifested in men in the person of Jesus. Correct, Jesus was God. Ndimwari akafamba 2000 years ago. God was in Palestine, moving in the person of Jesus. Mwari akaonekwa muPalestine, but the human eye could not see Jesus as God. Nzaka Philip akatiradze baba zvakana Jesu. Unondibvunza baba sei? Aona inini.
aona baba utendere kuti ndiri muna baba nababa vari mandiri. Jesus claimed that he was God. He claimed that he was a son of God. Saka Mwari anga ari muPalestine, that's favor ka. Akafamba akaonekwa. Unfortunately, he was killed for our salvation and he resurrected for us. So ndo favor yandiri kutaura yanga ine maJews. Unfortunately, maJews haana kuona how greatly favored they were. So favor iyo haisi kuexclude kuti creation imwe yese yaMwari yanga isiri kuonekwa naMwari kana kuti Mwari anga asina maafezi nemadzibaba edu anga ari kuno. God directs everything in his hands. Chinhu chese chinoramba panyika panapa chiri in the palm of God. Hapana whether uri muEden hana Jesu nezuva iri nemvura zvinoira even pamwe pemuroi. God gives chance to everyone, even unamata kana usanganamata, because he is merciful. I think I wanted also to put clarity on that. Commander, muda kupindura kuti vatafara chi ipapapa. First of all, to say that 9 billion people that are currently on the planet and 100 billion people that have currently come into existence and left the planet came out of 3 people, I think it's a bit fallacy. It's a bit wrong, because you cannot say Shem, Ham, and Japheth are the 3 people that then populated the whole planet. Different races. How then does it work? According to Evangelist Marufu's claim, he claims that Cush was the first black man. So if he says Cush was the first black man, he is entirely saying Noah and the wife were not black. So giving birth to a black man when you are not black, I don't know how that science works. Then goes on for Cush to then give birth to a whole race of black people, presumably Africans. I think it's biologically incorrect. It's not possible. Unless I just claim no, with God everything is possible. Of which, if you check even in the word, or even if you do your research, and it doesn't state Cush being the first black man. The word Cush in reference in the word was not used specifically for race. It was used specifically for region that had to do with Ethiopia, Nubia, thereabout. You understand? So that's the first thing. Kuti muvangeri vati ivo vanhu vakabva from 3 races. It doesn't make any sense. Just briefly on atema kwabva kupi? No, vanhu vatema vakangocreatwa naMwari. Vakacreatwa variko. It's just like thinking kuti Adam and Eve were the first people. No. It doesn't make sense. And even the scriptures, and ukatoverenga your scripture rinotokubuditsira clear kuti Adam and Eve were not the first people. They were people before Adam and Eve. But iyo nchaisira mvangeri kuti vaite research yavo. Just for debate's sake, the Bible says, and there were 4 rivers that came out of the Garden of Eden and watered different lands. And there was a land of Avila, of which there was gold, and the gold of that land was good. So if there was already a land called the land of Avila, which had gold, and the gold was said it was good, who was mining the gold? Who was there? Cain went and married in the city of Nod. Who was in the city of Nod? Who existed in the city of Nod? You understand? So that element of 3 people populating the whole planet, it's a statement not religious. This statement it's just like saying kuti there was a global flood. Kuti the flood of Noah filled the whole planet. You cannot scientifically prove that. You cannot archaeologically prove that. But you can actually prove that there was a regional flood in the area of the Mesopotamian region. In the area of the Mesopotamian region, no region originator Abraham from, which is the Ur of the Chaldeans, right? Abraham from the Ur of the Chaldeans, he then crosses the river. I'm forgetting the name of the river. I'll come back. If it comes back, I'll tell you the name. So when they are seeing Abraham ne group revanhu vachikrosa
anditika the Euphrates River to the other side from the Ur of the Chaldeans. Vanhu vanga variko vari kuti Hebrew zviri kungoreva izvo kuti the ones from the other side, right? This is an origin of a group of people riri kunzi maHebrew, anditika from these Hebrews anditi ndo patiri kuzowana isusu another group of people vari kunzivo maIsraelites according to the account of Jacob wrestling with an angel, right? From maIsraelites we then have another group of people vatiri kuzosvika pavari which are called the Jews, anditi who are coming from the son of Israel, right? And why the Jews? Because my Jews, when the Israelites were taken captive into Babylon, ecosystem cannot community yema Jews vakasara they strived haina kubva yapera kufa ipapo, saka ndo vari kuzosara vachita kunge ndo a dominant group of people. So basically the only difference with us here in Africa anditika ndeyekuti these guys have a recorded history anditika yakarekodwa iri documented yakazodecide kutora madifferent scrolls na King James vakacompile into 66 books vakagadzira Bible anditi ndobva tazoripiwa isusu. And then zvaitika izvozvo, you tell me kuti this God we are talking about was silent on the whole earth but communicating with the Jews like the Evangelist is saying. Kwandiri, it doesn't make sense. So you are telling me kuti this God is so weak that for centuries and centuries people did not worship him, people did not know about him, but only the Jews knew about him, and the devil was dominating all other continents and all other planets. That does not make sense. That makes him a weak God if it's that God. For me, it's a different story altogether. This is a God anditika ari kunamatwa nemaJews, ari kunamatwa even kuAsia, ari kunamatwa even muAfrica, but munamatirwo uri kuitwa nevanhu kuna Mwari yeye kana kuti way of communication iri kuitwa nevanhu kuna Mwari yeye is different. The word prophet anditika riri kuoriginata richibva ikoko kwatiri kutaura nezvakoko anditi, but if you check the functionality of a prophet and functionality yemunhu anonzi svikiro chakangosiyana terminology but the functionality is the same. You understand? Nambokuudza inini kuti if you read the book of Jeremiah rino clarify kuti it's only God who gives rain. Mubvunzo rekubvunza kuti zvimwari zvenyu zvinopa here zvinonayisa here mvura kana kuti iye Mwari ega ndiye anonayisa mvura. Saka tiri kuti isusu paitambwa nechembere dzichitamba ngoma dzichirira kuti mvura inaye mvura yonaye yainayiswa naSatani kana kuti ndiMwari ainayisa iyo yaitonaye here zveshuwa mvura yaitonaye. According to our history as Zimbabwean people paitoitwa mutambo wemvura mvura yaitonaye, and it was not only just done in Zimbabwe. Ukatoenda kuna naSouth Africa kune vanonzi vana munisi, zvinoreva kuti munisi wemvura anditika kana kuti munayisi wemvura, the rain makers. Vaitoveko vanhu vaitoitwa kana mvura yakanzi kwanya yaoma mvura isi kunaya anditika vanhu votonaya votoita zvavanoita marituals mvura yedu yonaya yainayiswa naSatani here. You understand? So for me, for the evangelist to say God was only in Israel anditika or the Palestine region, no, it's wrong. It doesn't make sense. It's unfortunately we've passed through the first segment. Yet also raised important issues. Maybe he diminished kuti God was not communicating with everyone, because even Pharaoh in Egypt, when Moses came before Pharaoh, akati zvanzi naJehovha, tendera vanhu vangu vaende. Pharaoh akabvunza Moses akati Jehovha ndiani kuti nditendere. 400 years. My Israelites were in Egypt 400 years. But the pharaohs could not pick that there is a Jehovah. Mwari akutanga kuuya, you would see they were practicing vainamata river Nile. They had gods in Egypt. Even today their pyramids shows their gods and Horus and etc. You go in the pyramids, you see vainyora vamwari wavo, but vanga vasingazivi Jehovah. Anga atori neng'anga
nevaroyi vaanga ainawo, but n'anga nevaroyi havana kumuudza kuti kuna Mwari anonzi Jehovah, because God was not communicating, but anga ane maspiritualist in his domain. Is it true kuti Mwari haana kusika Adam na Eve bedzi? In the beginning, Jesus denies that point. You read Matthew 19, there's a question of divorce, verse number 4. Jesus akapindura akati, hamuna kurava here kuti akavasika pakutanga. He goes back, inonzi principle of first mention. Akavasika pakutanga, akavaita murume nemukadzi. Pakusika pakutanga, God only created a male and a female. And you go pakutanga, we are told of Adam and Eve. Adam, zvinoreva kuti mankind, zvinoreva kuti marudzi evanhu. And we know kuti in us, tirikamba chita inonzi procreation, kuti inonzi monogenes. Yatirikamba tichiburitsa vanhu. Tinoburitsa from us. Kuti mandiri ni mune vanhu varimo. Vandofanira pass through to the next generation. Is it true kuti vanhu vese vakabva pana Adam? Paul is preaching pa-Athens, panonzi pa-Mazil. Let me direct you also to that. Acts chapter 17, Paul ari kutaura anoti chiko ana. Anzi zvino Paul amire pamberi ari pego akati vari ma-Athens. Pazvinhu zvose ndaona kuti munonamata zvikuru, nekuti ndakati ndichipfuura pandikacherechedza zvamunonamata ndikaona kuti aritari dzenyu dzakanyorwa kuti kuna Mwari asingazikane. Zvino chamunonamata musingazive ndo chandokuparidzirai. Mwari akasika nyika nezvose zviri mairi. Iye tenzi kudenga napasi haagare mutemberi dzakaitwa namaoko, haashumirwe namaoko, sekunge anoshayiwa chinhu zvari amene anopa upenyu nokufema nezvose. Akaita neropa rimwe kubva kumunhu mumwe marudzi ose evanhu achibva kune mumwe chete kuti agare pasi pose panyika. Listen to the emphasis of Paul. Akaita, inzwa, Paul ari kutaura neropa rimwe, one blood, marudzi ose achibva pane munhu mumwe kuti vagare pasi pose panyika. Akambotara mugani nekutembera mugani yogara kwavo kuti vatsvake Mwari vamutsvadzire kunyange vasiri kure nemumwe nemumwe. So you can see even with Paul, there's a confirmation kuti marudzi ose are created from one blood vachibva kune munhu one, Adam, which means mankind. And when you read Jesus, mubhuku raKorinthenzi anonzi he is the second Adam. Kuroti in Christ we are creating marudzi matsva. Ndosaka tinofanira kunzi kana takazvarwa tinoitwa born again in Christ, because pakuzvarwa marudzi matsva in Jesus is the second Adam. We are coming from one blood, which is the blood of Jesus. Saka Paul mubhuku raGalatians aiti he marries this. Anoti saka hakuchina munhurume kana munhukadzi, nekuti mose makafuka ropa raKristu, mukabhabhatidzwa muna Kristu. So you see, we need to understand nyaya yemarudzi evanhu. Of course it's complex. And nyaya pari kuuya vanakomana vaNoah, Shem, Ham naJafet. Bhaibheri riri kutaura. I also heard komanda vachiti, is it even possible kuti flood inonzi yakaita yakanaya nyika yese inofanira kunge iri certain portion? I want to direct him to a verse inokana pana Peter, 2 Peter chapter 3. He comments the issue of flood. Was it a fallacy? Verse 3 inoti pakutanga muzive chinhu ichi kuti pamazuva ekupedzisira vaseki vachauya vachiseka, vachafamba nekuchiva kwavo vachiti chipikirwa chokuuya kwaKristu chiripi. Kubva pakuparara kwamadzibaba edu zvinhu zvinongoramba zvakaita sezvakanga zviri pakutanga kwekusikwa, nekuti hakukwalifai nyaya yeflood. Vanokanganwa nebhoni chinhu ichi kuti denga raivapo kare nenyika zvakabudiswa mumvura yakaitwa namaoko aMwari. Naizvo nyika yavapo nguva iyoyo yakaparadzwa ikafukidzwa nemvura. Asi denga riripo zvino iri zvakagadzirwa moto unopfuta. Saka kutaura nyaya yapo kuti vanhu vari kuti hazvingaitike here kuti Mwari angaparadze. Zvakanzi vari kukanganwa kuti denga nenyika zvanga zviriko nguva zvazvambobudiswa naMwari mumvura. That's creation story. Genesis chapter 1. Mwari akati pasi pakaoma ngapabude, pachibuda mvura.
zvikanzi nyika iyoyo yakamboparadzwa nemvura. It was destroyed by the flood. The flood was global. When you read the biblical context, it was not on a certain portion. Nyika yese yakaparadzwa nemvura. Saka Jesu anoti sepamazuva anowa zvichaita kana mwanakomana womunhu akuya. Nekuti sepamazuva iyoyo mvura zhinji isati yauya, Matthew 24, vaidya nekumwa vachiwana nekwaniswa kusvikira Noa apinda mareka, mvura zhinji ikauya ikaparadza nyika yose. You read that on Matthew 24 verse 37 to verse number 39. So you can see there's a confirmation also that a flood was a global event. It was not a small event in a certain portion. You also quantify that all men is being created from Adam. Saka because there's a flood, vanhu vabuda mareka, Bible inotipa account, vanhu 8 ndo vakabuda mareka. You find that also confirmation hiyo pana 1 Peter chapter 3 from verse number 18 uchidzika nayo. Inoti vanhu 8 bedzi ndo vakabuda mareka. Saka mareka mabuda 8, mamba nani? Noah, mukadzi wake, nevana vake 3, nevakadzi vavo. That number gives you 8. From these 3, because nyika yese yaparadzwa nemvura, there is no any human beings. From these 3 sons of Noah, procreation began. Saka Genesis chapter 10 inokupa kuwanda kwemarudzi evanhu. Yototi zvino vanhu vakatotanga kuwanda panyika, vachiberekera vanakomana nevanasikana. Genesis 10 itori negenealogy yekuti vaizvarana sei. Saka Kush azvara Nimrod, ichikutaura Nimrod inenge ichingotaura mazvarana vaita lifespan yavo. The Bible doesn't hide these things. Kuti isusu tiri kubva padzinde ripi. But of course I know mankind, because also tiri kuda kuisa reasoning kuti zvine sense here zvamuri kuparidza. Saka Bible inoti Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda vaponese neupenzi hwekuparidza, nekuti nyika ine uchenjeri hwayo, Mwari ane uchenjeri hwake. VaJudha vanotsvaka zviratidzo, vaHedheni vanokumbira ruzivo. Komanda, ma-assertions amaita adhibankwa namuvhangeri vachishandisa Bhaibheri. Okay. Genesis chapter 1 verse number 26. The common scripture. And God said, let us make man in our image after our likeness. Okay, ndisandatomboenda ipapo. Let me school the evangelist a little bit. The book of Genesis, verse number 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. There's a full stop there, which means the story yakabva papi ipapo. Verse number 2. Inototanga ichiti, and the earth was without form and void. Anditika? Right. Genesis is creation. Genesis is renovation of something that was already in existence. Ndoska uchona kuti riri kutanga kudza kuti earth, you were not told how the earth was created. Riri kutaura nezve darkness, you were not told how the darkness was created. Riri kutaura nezve waters, you were not told how the waters were created. Which means kuti the creation story aimo muna Genesis. Muna Genesis mune the renovation story. Verse 2 inoti, now the earth was without form and void. And how does a perfect God create an imperfect creation which had no shape and void? Which tells you kuti zvaakutotaurwa pana verse 2 of Genesis has nothing to do with the creation. It has something to do with the aftermath of something that had manifested on the earth after the creation, which we were not accounted here in the Bible. Saka Bible are not creation. That's the first point. Now let's go to verse 26. And God said, let us make man in our image, rotitangere ipapo. Anditika, let us make water in our image and our likeness. Let us make water, a water bottle, which means kuti chinhu chinotonzi a water bottle, it's already in existence. Chinhu chinotonzi a man, it's already in existence. Hakusi kugadzirwa something chozonzi this is called a man. No, something called a man was already in existence. This is why 26 ichiti, let us make man in our image after our likeness, and let him have dominion over the fish of the sea, over the fowls of the air, and over the cattle, and over the earth,
and over every creeping thing upon the face of the earth. And so God created man in his own image, and in the image of God he created him, male and female created he them. Right? That's plural. And God blessed them and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth. But replenish the earth, which means that if we are refilling this container, it was filled before, which comes back to the statement that there is no creation but renovation. So whichever kind of man that was in existence before the creation of this man, the edited man who has the image and the likeness of Christ, presumably this man ndiye akakonzeresa kuti plenishing yanga iri paearth ite distracted. Presumably this man ndiye akakonzeresa kuti the earth it was void and empty. This was a man who did not have the image and the likeness of God. So there was already something called a man. We are not told explicitly what kind of man that was, but there was already something called a man. The man ari kuzogadzirwa now, anditika ari kuzonzi na mvangeri Adam zvinoreva kuti mankind, in a sense yekuti the mankind is within the loins of a single man, anditika, who then start populating through procreation, and Adam and Eve, Cain and Abel, and voramba vachizvarana kusvika vazara, like he said, and which is, like I said, it doesn't make sense really, because already there was men who was in existence, and who were then blessed, and to have dominion over the fish of the sea and over everything that was there, which means the man who was there before was not in dominance. Saka earth iri kuitwa renovate, men ari kuitwa re-edited into the image and the likeness of God, right? Saka vanhu vagara vanga variko. You get the point? Okay. Saka vanhu vagara vanga variko, right? Me saying kuti there was nothing called a global flood. And if you listen to me carefully, I did not use the Bible to justify that. The good thing there kuti mazuvano kwani chinonzi technology. Technology is scientific. Science affects. Facts can be proven. You understand? Religion is belief. Belief is speaking of something that you cannot test, that you cannot have a theory about. Tinongo believe kuti Mwari variko. Totenda kubata kwa Mwari nezvinenge zvichiitika mulife mani medu. But kuti timise munhu apa titi to describe kuti Mwari vakadi, we cannot do that. But science can prove kuti mu Africa matiri muno makamboita ere mvura yakakava the whole buildings, the whole trees, the whole earth. So for him to then justify point, anditika iri kubva pasame source yandataura kuti it doesn't make sense, then it doesn't make sense, because nyaya Noah iri mubhaibheri. Saka ukashandisa futi bhaibheri kuprova kuti zveshuwa kwakaitika global flood, kuseva sadza nesadza, hazvimake sense izvozvo. Ini ndiri kutaura kuti no, yes, we are seeing it is written in the Bible, anditika, but ndiri kuti inini scientifically it is not provable kuti there was a global flood. And inini, I believe there was a regional flood which existed in Mesopotamia, where all the people that are in this genealogy in the Bible are originating from. Saka presumably vanhu ivavava anditika ndo vaka experience a flood vari kwavari, ndo vaka experience kukavwa kwemvura ne every place. Saka pavava kunyora vari kunyora according kwavanga vari, vanga vasiri kuAfrica kusina kuvharwa nemvura. Saka they cannot record an account of a place where they were not. You understand? Because if we say they recorded it, zvakudzoka manje pakuti tiri kuti isusu painyorwa creation like is presuming kuti painyorwa it's creation in the Bible. Whoever was writing that account of creation, iye anga ari kupi painyorwa that account of creation? Angaripi? I think he can answer that. Okay, so Zigo, you see what? I'm a minister of the gospel. So, because I'm a minister of the gospel, I'm obliged to stand with the Bible. So even though I was scrutinizing your question, ndofana
tarisa lens rangu ibhaibheri ndozvinoita kuti nditi izvi hazvigoni kusangana neizvi. For example, ukaenda muchivanhu mune n'anga, mune varoyi, mune masvikiro, mune vauki vanhu vane spirit of divination, vafemberi vanofembera upenyu hwevanhu. Chakati chandaona, chakati zvakati chiitika, vanonzi vauka, kana vane spirit of divination. Mune kunamata vakafa, kuti vakafa vane zvavanogona kutaura pamusoro pangu ini mupenyu, ndinokwanisa kucommunicate with the dead. Ndovakumbira kuti vandichengete bhozi pamwe ndine rwendo rwandinaro, ivo vakafa. So mune pfungwa yekuti the dead can speak nevapenyu. Zvinhu zvese zvandiri kutaura izvi zvinonyangadza Jehovha. N'anga, masvikiro, vauki, varoyi, kubvunza vakafa zvinonyangadza Jehovha. So I'll direct you to that verse. Inotaura pfungwa yandiri kutaura, Deuteronomy chapter 18 from verse 10. Saka Mwari akati zvinonyangadza, I can't then practice it or quantify it kuti zvinobatana naKristu, because Christ is being ari kuitwa projected by the book. Ati zvese zvandiri kuita zvakanyorwa mubhuku muna Moses. Ndozvaambotaura pandaverenga rimwe vhesi, Deuteronomy 18 from verse 10. Inoti pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. This practice yekuita sacrifice vana wanditika, kana anouka divination, kana anotenda mashura, anotenda mashura, divination, kutenda mashura ndokusungirira mazango, kana kutenda kuti mugomo rakati ndikapinda imo mune zvirimo, kana kuti uri kuti ziso rangu riri kupfuura, ungori neconspiracy dzauinadzo, anouka kana kutenda mashura, kana kuita mazango, kana muroyi. Mwari kuti vanhu havafanira kuvaona, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana anobvunza vakafa. Mwari kuti pakati pako hapafanira kuwanikwa vanhu ava, nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. So you go today muchivanhu chatinacho, you find n'anga dzirimo. N'anga haiite un'anga kana isina uroyi. N'anga muroyi, ukatonzwa kuti pakati pane n'anga iripo, ziva kuti manheru ndiye muroyi wenyu. Saka ukaroyiwa, henzi ukaroyiwa muchivanhu panonzwa n'anga kuti iroyo nori. Ende pese n'anga padzinoita mapractice eun'anga dzinoshandisa uroyi. Ndosaka ukanoshandirwa nen'anga matambudziko achapere, because ndiye muroyi wako. Saka anenge achiti kana akakushandira oroyonora, paunosimuka oroya. Let's read this verse pana Exodus chapter 7 verse 10 and 11. Inoti Moses naAroni vakapinda kuna Faro vakati, vakaita sezvakarehwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo pasi pamberi paFaro pavaranda vake, nyoka yake tsvimbo ikashanduka nyoka. Ipapo Faro akakandawo navachenjeri navaroyiwo, idzo n'anga dzeIjipita, vakakandawo pasi vakaita neuroyi hwavo. Unzwa ikuti n'anga dzakaita dzichishandisa uroyi kuti dzichinjewo tsvimbo kuita nyoka, because kuti n'anga ipractice inofanira kuine uroyi hwainawo. Ndosaka Mwari ari kuti handidi n'anga kana muroyi, ari kuti iteam one. So if you go today muchinjiri kunzi ChiVanhu, that is where we are putting question marks. The values, customs, norms, kuti magariro edu kandiro kanda kunobva kamwe,
chara chimwe hatiswanye inda kubatirana handiti datsa kwakabva kwanoenda usiku. These are good moral practices. The moral compass is there. But when you come to spirituality, unowana zvinhu zvandiri kutaura izvi zvinoitwa denounce nebhaibheri is wrong, kuti Mwari anonyangadzwa nazvo. Saka because zvakadaro, saka hatigoni kutakura chivanhu touya nacho muchiKristu, because chinoda kutora zvese izvi, chinoda kutora masvikiro, nekuti vakafa vanofanira kunge vane zvavanotaura pamusoro paupenyu. Iye Mwari kana wauya kuno patinovhura bhaibheri anobva kuti zvinonyangadza. Saka how then are we going to marry the two? Because bhaibheri ratinoda kuverengera vanhu vabva kuchivanhu richavarambidza masvikiro, richavarambidza wafemberi, richavarambidza vakafa, kuti vakafa muri kuteera makunyangadza Jehovah. So you can't marry chivanhu then hence with Christianity. It must stay parallel, as parallel lines are. I think that's what you find when you scrutinize chivanhu. You also find these practices very heretical. Commander, minduro yapiwa na mvangeri mainzwa here uye munotichi about that? Okay. First of all, we are speaking about ChiVanhu, using the Shona name ChiVanhu or Ubuntu, which means our contextual line has to do with the culture of Africans or Zimbabweans specifically, right? Yet all these things, ongochizero kuti mubhaibheri mune maZimbabweans. Mubhaibheri? Zimbabweans. Mufangeri pavatoverenga apa zvavanga vachiti zvinoitwa kuchivanhu vazviverenga mubhaibheri, zvavanga vachiti zviri wrong zvinoitwa kuchivanhu vazviverenga mubhaibheri, which means kuti zvinhu izvo zvaitwa nemaZimbabweans. Ndandarasika. My point exactly. You cannot use the scriptures dziri kunyorerwa maIsraelites kuti zvakati nezvakati nezvakati musaita, which means kuti zvinhu izvozvo maIsraelites ndo aitozviita. Anditika? Saka hazvinei nechivanhu chedu semaZimbabweans, zvine chekuita neunhu humunhu. Anditika? They are what we call ethics. Ethics are code of conduct of an organization, company, territory, or place. Anditika? Ethical values are systems that should be applied anywhere on the planet by human beings. For example, you cannot just kill a person. It's unethical. You understand? You cannot just take someone's wife. It's unethical, which means that it applies to a Zimbabwean, Somalian, Indian, Chinese, or American. Saka zvavari kuverenga ivo in his defense vachiti ndo chivanhu, ndo kushata kwakaita chivanhu. Anditika? It has nothing to do with the Zimbabwean culture. It has nothing to do with South African culture and the Ndebele culture or Shona culture. It has something to do with human culture. Because Mwari zvavaverenga izvo haasi kuzvinyorera maZimbabweans, ari kuzvinyorera vanhu vari in existence vari kutaura navo panguva ipi iyoyo. Kuti practice yekumutsa vanhu vakafa muchicommunicate navo, it's not a good practice. So if it was not a good practice kwa Israel, anditika, it's not even a good practice kuno kuZimbabwe. It has nothing to do nechivanhu chedu. It has everything to do with human beings, not chivanhu. You understand? Saka muvhangeri vangotsvaga zvinhu zvakashata zvinoitwa nevanhu zvinonyangadza Mwari, anditika, ndobva vazviincorporata muchivanhu chedu isusu maZimbabweans, as if maZimbabweans ndo vakatanga kuita zvinhu izvozvo. Yet according to his book, according to the Bible, anditika, these things were done by the Israelites, which were not even Zimbabweans, which were not even practicing our own culture. But vari kuti Mwari akazviramba or akavarambidza. Exactly my point yekuti zvavari kutaura hazvinei nechivanhu, zvine chekuita nevanhu. It has, kana chiri chivanhu tiri kuti kudi, our Zimbabwean culture. It has nothing to do with the Zimbabwean culture. It has everything to do with human culture, regardless of your geography, regardless of your race, regardless of your religion. Sevanhu, anditika, izvozvo hazvidiwi, whether kuIslam, whether kuHindu, whether kupi, it's not a good practice for human beings, not for a particular religion. Sakani, kana zvaitomboitwa kwaIsrael vakazvirambidzwa, anditika, kuno futi zvinoreva kuti kune vaitombozviita kana vanozviita. Hazvidii futi,
hazvibvumidzwi. But hatitori izvozvo toti chivanhu, no, hachisi chivanhu, ibehavior dzedifferent vanhu vane unhu ihwohwo. Ndosikuona kuti muchechi unowana varoi. Yes. Anonzwisa. Asi vanenge vasiri varoi vauya kuzoita kuti vagamuchirwa nzira yaimuite varoi muchechi. Havasi kupractice uroi wavo muchechi, asi hazvino kuti havamo muchechi. Varimo. You understand? Saka ndiri kuti inini zvavataura hachisi chivanhu. Ibehavior yedifferent vanhu. Anzwisa. Unoziva kuti kuchivanhu hakuna ng'anga. Ng'anga yakangofanana neRebho kana kuti muroi. Ndosikuona kuti ukastada history yeZimbabwe hauna eni ng'anga yaunogona kundimentionera kuti ngaive ng'anga yaive nemukurumbira yaizikamwa kubva panguva yakati neyakati. But kwaive nevarapi, kwaive nemasvikiro, kwaive nemhondoro. Tombosvika pamasvikiro nemhondoro. Yes. Zvinogamuchirwa here muChiKristu? Terminology anditika ndo inosiyana. Anzwisa. Chinonzi svikiro, it's a person who has a high frequent vibration. Anditika anogona kunzwa mumweya, anogona kuona zvinhu zvemweya. Saka kana ndakadaro ndiri muKristu, you can call me a prophet. Kana ndakadaro ndiri kuma 1600s muZimbabwe, unonditi ndiri svikiro, because hapana bhuku riri kuti uyu anodai so muprofita. You get the sense? Saka Bible parinoti iro svikiro, anditika, excuse me, it's not specifically talking about a high vibrational frequency person. It's talking about a person who has a specific spirit that is known kuti uyu ari kushandisa mweya waBeelzebub kana kuti ari kushandisa mweya wanhingi, ndo uri kusvika panani paari, ndo vari kunzi musaenda kupi ikoko. Hakusi kutaurwa a high vibrational human being. Kutaura nevakafa kwataura namuvhangeri unzi vakafa hazvibvumirwa kutaura nevakafa muChiKristu. Then kuchivanhu muitiro watinoita muchivanhu togona kuwana tichitaura nevakafa. Kuchivanhu hakutaurwi nevakafa ziko. Ende kana tichiti vakafa, we need to clarify and be very specific kuti who are we talking about. Kana kuchinzi kana kuchitaurwa zvemudzimu wemusha, hapasi kutaurwa zvevadzimu vemusha. Mudzimu, it's an entity that originates from God, which is an entity that enlightens people in a certain place. Saka mudzimu waisvika pana sekuru vako, anditika ndo mudzimu waisvika pana sekuru vako. Kana kuchinzi kuri kutaurwa nemudzimu, hakusi kutaurwa nasekuru vako who existed as a human being. No. Kuri kutaurwa the entity that used to communicate with your ancestor. Saka there's a difference between vadzimu nemudzimu. The art of speaking to dead people is called necromancy. It's a different art altogether. Kana ukatostart uchaona kuti the summoning of a dead person's spirit, anditika, iri kupracticezwa ne the witch of Endor muBhayibheri, anditi, which I heard muvhangeri vachiti chakataura ne the witch of Endor was not Samuel, it was a familiar spirit. Yet mukanoverenga futi pabaya muvhangeri muchaona kuchinzi using a familiar spirit, the witch of Endor raised the spirit of Samuel, which means that the art of necromancy involves a person who has a familiar spirit summoning a spirit of a dead person. Azvine is not even anywhere close anditika kuChiVanhu. And within ChiVanhu kune ma-traditions, right? Ma-traditions ari ku-originate in different households. Saka ma-traditions ano-originate in different households ndekuti kumwe kunopfugamwa, kumwe hakupfugamwe, kumwe kunoomberwa, kumwe hakuomberwa, anditi kumwe kunorohwa makuva, kumwe hakurove makuva. Chiri kutozoita kuti Bhaibheri Mwari vaudze vanhu kuti musadai is because amongst them pane vari kuzviita, pane vasiri kuzviita. Saka vari kuzviita ndo vari kunzi mirai kudaro. So you cannot say a tradition iri kupracticezwa nemhuri yekwaNcuve, anditika ndo same tradition iri kupracticezwa nemhuri yekwaMoyo. No, it's different. Saka I cannot put that conclusive love what ChiVanhu. No, hachisi ChiVanhu. Behavior iri kuitwa in certain households or certain tribes. Ladies and gentlemen, tapadhuze nekuvhara. Saka tiri kufamba nematopiki edu. This might not be the last debate ratinenge tichinzi tinozoita. But regai nditange nakomanda. Komanda mune imwe dzidziso yamakaita yekunzi hakuna munhu anoita muprofita kana munhu waMwari asina zviri kumusha kwawo oro zviri mumhuri mavo. And I have to say ndakatanga kuzvinzwa from you.
munogona kuzvitsanangura. Nhasi zvakanaka tine munhu waMwari aripo futi pano. Tonzwa kuti dziso yenyu vanoikonfema here, whether from magwaro or from zvavambotaura kubva kufamily kwavo. Munoona tudza. Ukatotarisa every family ine a set of skill yaiswa naMwari mumhuri iyoyo. Kune mhuri yaive yema-blacksmith, kune mhuri dzema-carpenter, like mhuri yaJesu yaitozikama kunzi ava vanoveza. Handitika? Ukatotarisa even iyo history yaJesu inototarisa kuti at some time aitovezawo. You understand? So hakuna mhuri yevanhu vanga vasiri high vibrational frequency beings. Handitika? Yekuti unozongomuka yeonzi wakuona mweya kana kuti wakunzwa. No, there's nothing like that. Every family ine someone ari exceptional in something, ine traceable history, ine chekuita nezvinhu izvozvo. Ndosika uchiona kuti even Bible rinopa reference kuti Mwari waAbraham, Isaac naJacob. So it's not a surprise kuti tiri kuzosvika pana Jesu. Handitika? It's not a surprise kuti within that lineage iyo iri kubva pana naAbraham. Handitika? Pane vanhu vakawanda vari kunzwa kutaurwa nawo naMwari, kutaurwa nawo naMwari, kutaurwa nawo naMwari. Inyaya yekuti zvagara zviri mudzinza iroro. Saka you cannot become a prophet. Handitika? Usiri kubva kudzinza revanhu vaive highly spiritual. Ndosika uchiona kuti muvhangeri vari kutovhangera because kumba kwavo kwaitove nebhuru ranga riri muvhangeri raikwanisa kutotenderera richiona kuti zviri kuitika. Dzimwe mombe dzikarasika raitoenda ronodzitsvaga iro sekutsvaga kwavanoita hwai kana dzarasika. Anza nemweya wegudo. Ipapo hangu handidi kukomenda. Muvhangeri. Navo vanhu vari kuteerera vanobva vati zvokutaurwa nakomanda zvinokonfemwa nezvinhu zvakaitika muupenyu hwenyu. Zvinhu zvakaitika muupenyu hwenyu zvinokonfema here zvokutaurwa nakomanda oro shoko raMwari rine zvarinotsanangura? No. It's not like that. I think we have missed the point. I think also to clarify on issue ya prophet. It's not true kuti when you read in the Bible, munhu ari kureiswa kuva prophet from a family yema-prophets. You don't find that. I'll give you an example of Abraham. Abraham is a prophet. But ukatasa kumashure kwezo, there is no one ari kunzi prophet naMwari. Kanga waverenga kumusoro baba naAbraham, baba wake vanonzi Tera. Bozo kubva kuna baba naShem, Apaksad, Abel, Serugu, Reu, Naori, Tera, then Abraham. There is no prophet there you find. But Abraham is the first prophet you find. Ask kubva padzinde prophets, Genesis 20 verse 7 confirms that Abraham was a prophet. Saka zvinodzosa anga atora mukadzi wake naAbimeleki. Mwari atora naAbimeleki kuti dzora Sara mukadzi waAbraham. Inoti saka zvinodzosa mukadzi womurume uyu Abraham nokuti muprofita. Iye achakunyengetera kuti urarame. Saka here God declares that Abraham is a prophet. You go to the family of Moses. Apana dzinde rinoratidza kuti Moses wabereki wake kana tete wake wanga, but he was a prophet. There is no evidence kuti Moses ari kubva in the house of prophets. God chose, because prophets are raised by God. The only thing that you find that was stipulated with naMwari icharamba chiri continuous, it's priesthood. Priesthood was specifically stipulated with iri kubva pana Levi, and all the priests must come and they should serve on the sanctuary. Saka maLevites Mwari akabva ati rudzi rwaRevi pamunosvika kuCanaan havachekerwe minda, because basa ravo bedzi kushanda kutemberi. Saka zvavanoshanda kutemberi vachatsva zvetemberi. Saka pamunorima minda yenyu munofanira kuvaunzira zvekudya. Yanga iri system yetithing.
Mwari aibva ati isai mustorehouse kuti mumba mangu muone zvekudya. Vanga vari muimba yaMwari, maLevites vaishanda, they would then get food from zvashandwa nemaIsraelites. So vairamba yanga iri systematic yepriesthood, because yaizonolida unosvika pana Christ. Saka vaida kunzi varamba vachidzidza, because Christ aizoita our high priest. Saka vanhu vaifanira kuramba vachitarisa rudzi rwaLevhi nebasa ravo rekuita, because zvaidepicta the coming of Jesus. Kodzidziso iyi iri kuita nge muZimbabwe ndo mairi kushanda chaizvo. Ndio zvandiri kuti, from what you find from a brother Ibrahim is sometimes he confirms the Bible, sometimes he doesn't. Sometimes he says it doesn't make sense. So according to his understanding, I can then argue. But you don't find that when you read the Bible. You can help me to understand. Kutaika Abraham akanga abva boka wanga uri muprofeti, wototiverenga mavhesi. Moses akanga abva mhuri yanga iri maprofits. You can actually guide me through that. Jeremiah anga abva maosi maprofits, vhesi yacho. Isaiah anga abva maosi maprofits. Elijah, Bible inongoti Elijah a Tishbite, akabva makomo eGilead. No background yekuti akazvarwa nani? Elijah the Tishbite. He became a prophet. Akatanga kurwa nemaprophets above. We don't find where there is a system iri proper, like the Levites, a priesthood. Itongoripo tokuzoti vana ava vese vakabva pana Levi, and they are continuous, and Mwari akapa a statement kuti mapriest anoramba ari pamaLevi, and havana chimwe chavachaita vachashanda musanctuary. For prophets, we hear of Abagas. Paul, he just rose up and he met Paul. So God is raising prophets. Saka ukaverenga Deuteronomy 18, Mwari anoti ndichakumutsira muprofita pakati pako. Ndizvo Mwari achitaura. Ndinomumutsa, I will raise a prophet amongst you. The word prophet is not derived from the word shikiro, biblically. 1 Samuel chapter 9 verse 9. Inoti zvino pakati paIsraeri, kana munhu achida kunobvunza Mwari, aiti handei kumuoni, nekuti unonzi muprofita zvino, aimbonzi muoni kare, seer. The word prophet is derived from the word seer. If you say a prophet, you say a seer. One who brings a vision. Because a prophet is a seer. He sees, haanzwe, anoona, muoni. So he brings the vision. Yezvataura Mwari. Saka zvinonzi naMwari, kana ndikanga chichiratidza pamuprofita, ndichazviratidza pakuona muhope kana pachiratidzo. So he either sees things in dreams, or he's like Daniel. Anonzi akanga akarara, Daniel 7. Inoti akaona a dream, akaona mabeast achisimuka in the sea. Anga akarara. Pahope dzangu ndo zvandakarota, ndikaona. County, he was in a vision. He saw something in vision. So Mwari anotaura newe through dreams, a prophet, or anotaura newe through, because unofana kuona, you are a seer. The word shikiro, when it's used muBhayibheri, parikunzi shikiro pese, God is against that. Ukaverenga pese parikuswa shikiro muBhayibheri, kana paine mukadzi anosvikira pakati pako, kana murume anosvikira pakati pako, anofanira kutaura namabwafi. Musaenda kumasvikiro kana wauki, musavatsvaka kuti musvibiswe nawo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Leviticus 18, Leviticus 23. Mwari ari kuita pese pakuti svikiro, Mwari do not associate the word biblically in Shona. When shikiro is used, is not used on a prophet. It's used on things that God is against. Kana waverenga muBhayibheri, I don't know, you can school me, but because also Commander Ibrahim, at some point he doesn't believe the Bible. He says, it doesn't make sense to me. He's giving us. It's new. I don't know. And I've grown up in our culture. ChiVanhu chichitu. Understand what ChiVanhu chavarutaura. Chavarutisa maybe vamwe ChiVanhu vachakonfirma nawo. Kuti muChiVanhu hamuna ng'anga nemasvikiro. Ng'anga nemasvikiro muChiVanhu zvirimo. Panoitwa mabira, ng'anga dzaiuya. Kuti mabira aitwe, panoitwa chenura, ng'anga dzaidedzwa. Nemasvikiro aidedzwa. Po svikiro raizodzi mudzimu mukuru. Svikiro
mudzi mukuru zvokuti tikataura chaminuka masvikiro makuru aya haasi madiki. They are territorial, kuti ari kumuvha kwakati anoshandira nzvimbo yakati inenge yakabatwa nesvikiro resero ndo rinenge chidirecta zviri kuitika imomo. Then manganga dzakaita semasubjects they also confirm panoitwa mabira panoitwa chinura nemitambo inoitwa nganga dzinouya. How do you deassociate nganga nechivanhu chedu chatinoziva chiri cultural? Today vanhu vanonzi vari kuita iri kunzi zinata, vanhu ava vanotorwa kubva kuchii? Vanobva kuchivanhu. They are given license to operate. Masvikire vaundi nganga wanawo Command. No, ndinoti vapedze nongopindura offerers. So I understand also ndishanda kutaura kuti chivanhu zvinoita confusion because zvinochinja, and you see he comes on also with another dzidziso yatatisingazivi isusu. That's why it's not authentic. You can't trust. Hapana pakanyorwa munhu anongoisa theory yake. They can't refer. Anoti aya ndo zvamakadzidziswa zviri wrong. Then we are obliged then to say, zvinyowana hatanga tisingazvizivi. That's why I love to stand with Christianity. There's a book to follow. There's a template that is there. Kandira kuzinyaya chivanhu kandira kuzinyaya ng'anga svikiro ndine vhesi inondiudza vakafa, ndine vhesi. Saka handichangotori pfungwa dzekuti maonero andiri kuita, because vhesi riri kundidirecta kuti ukaenda izvi zvinonyangadza Jehovha, ukataura nevakafa zvinonyangadza Jehovha. It's as clear as ChiKristu. But ukaya muchiwanhu there is no template. Munhu ari kutongogadzira theory yake. Now commander says svikiro is using English names. I don't know to mushwana zvinonzi but inonzi hanzi anenge ari, there's a word he used in English. Necromancer. I don't know. He says ari kusvikira hanzi pane, he used a word in English. Munane vibrational frequency. We don't know what is that in Juan. No, that is a receiver, a signal, and a higher capability of receiving from another world. No, but when you come to the Bible, you don't find that even in prophets. Kuti kune muprofita arunzi ane higher capability of receiving. You don't find that. Prophets are prophets. They are only distinct according to Wiki. Kuti akanzi major prophets like Isaiah, Jeremiah, they are speaking to the whole nation of Israel. Akanzi minor prophets, vane specific people they are directed to. Kuti vanotaura naye. Vanotaura nemunhu yeye kana kuti a certain city. Kana atopedza basa iro atopedza. Like what you find in the issue of Jonah. He's only sent to Nineveh. After that, you don't find Jonah anymore. But when you read nyaya dza Jeremiah, nyaya dza Isaiah, nyaya dza Ezekiel, they move through all Israel. And the work here iri kuramba iri consistent. Vachiramba vachionekwa the next day, the following day. Jonah, there are just few chapters. Basa rake ratopera is towards Nineveh. So anonzi is a minor. Haasi kuzofana haana major work like iri kuitwa naIsaiah. But vese they are tested at the same level. Vese Mwari ari kutaura nawo in the same capacity. Hapana ari kunzi uyu ane superior power. Kana kuti ane superiority kupfuura uyu. Even panouya John the Baptist, Jesu anoti no one is greater than John the Baptist among the prophets. John anotonzi naJesu anoda kuzviita mukuru kuna John achanzi mudiki muushe hwekudenga. Matthew chapter 11 you find that. So spiritual gift yeprophecy muchiprofita, prophets are just the same. Daniel, John the Revelator, they are the same, even vari kuoperate in different times. So I don't know kuti muchiwanhu kuti tizotora vanhu vari kunzi havane secret toti wari kufuti vachiuya kunoku. You don't find that biblically. You can quantify that using the Bible. Kuti ukaverenga ningi Mwari ari kuratidza kuti anga aine mweya uri superior. Even Moses, what he does when Joshua came, God never compared Moses and Joshua. Moses akaita basa rake akapedza, Joshua came akanzi iwe wakutora usatya, simba utsunge mwoyo. Abva asimbiswa naMwari akanzi chitora basa. He then anobvaisa vana vaIsraeri muKenani. God never compared Moses and Joshua. Akati uyu muhombe, akati uyu mudiki. Command, ndakupa mukana wekupindura apa. Tobva taita mubvunzo yedu miri yekupedzisira. Tobva tavhara. Okay. So rega nditange pavapedzera chienda. I think chirungu chinenge chajamba mufangera. Panati inini a high vibrational frequency human being. It has nothing to do with levels.
it has everything to do with ability. For example, in the temple there was Eli and there was Samuel. When God called Samuel, Samuel heard God, but Eli did not hear anything. But Mwari vaidaidza in the same temple yanga ine vanhu vesara. Why? Because amongst them, Eli was a low vibrational frequency human being, but Samuel was a high vibrational frequency human being. Saka high vibrational frequency human being zvinongoreva munhu ane ability yekunzwa mafrequency emumweya kudarika vamwe vanhu vese. Hazvinei nelevel rekuti major prophet here kana kuti minor prophet. No, it has nothing to do with that. Right. Then Bible munonzi this was accounted in the book of Joshua, pamweponzi this was written in the book of Jubilee, which tells you kuti, number one, Bible is not a book, it's a library of 66 books. These are the ones that King James saw fit and necessary to compile into one book, which is called the Holy Bible. The Bible even says, if all the acts that were done by Jesus Christ were to be written, hataigona kuzowana even nzvimbo yekuisa mabhuku api iwawo, which tells you there is a lot of information that is not found in the Bible. Bible racho robva rati kudi study to prove yourself worth. Parikunzi study to prove yourself worth hapasi kungotaurwa specifically about the Bible chete, but parikutotaurwa about other different books that have to do with the things zvacho zviri mushoko. Right. Now, why am I saying this? I'm saying this on the account of Abraham, because ndaona kuti muvhangeri vane imwe knowledge yavasina about Abraham. Abraham existed in the place which was called the Ur of the Chaldeans. And in that particular time, the Egyptians ndo vanga vari in rule like kunyanya. The father of Abraham was called Terah. And if you study, you realize kuti Terah, his profession, he was a god maker. Terah aive munhu aigadzira zvimwari kana kuti zvidhoma. And how was Terah like this? Terah was like this because Terah was a priest of a certain man who was called Nimrod. Nimrod is the guy who was saved by God, and Nimrod was a mighty hunter in the sight of God. What was Nimrod hunting? Anditika zvakaita kuti Mwari vati Nimrod was a mighty hunter. Aihanda mhara here, aihanda tsuro here, aihanda mabharabhara. No, Nimrod was a spirit hunter. Ukunzisa, Nimrod being a spirit hunter ndo zviri kumupa ability Nimrod yekuvaka rainzi the Tower of Babel. The Tower of Babel riri kunzi iro Mwari pavakadzika vachizoona kuti vanhu vari kuitei. Anditika, he was worried with what was going on. Anditi shoko robva rati iro Mwari vakatoti vanhu ava tikavarega vakadai, anditika vachapedzisira vasvika kupi kwatiri. How did Nimrod get the map of heaven yekuti aikwanisa kuzokondera kusvika kuna Mwari? Which tells you kuti Nimrod was not just an ordinary man, because if you study uchaona kuti the zvikumba kana kuti madewe akagadzirwa nemaoko aMwari akapiwa Adam naEve ended up in the hands of Nimrod. Saka baba vaAbraham, Terah, was not just an ordinary man. No, he was actually a prophet or a priest one Nimrod. Saka Abraham haasi kungonyuka from Norway otonzi iye he became a prophet from Norway. No. It's coming through his father Terah. Terah had an altar yaifida on incest. Ndo iri kukonzeresa kuti pavana vaAbraham, anditika you Haran, pavana vaTerah you Haran na Abraham, anditika Bible robva rati kudi, robva rati Haran gave birth to Isca, Milcah and Lot. Yes. And he was killed by his father. Why? Because munhu waanga arora anga asina ukama wake, nekuti altar yaTerah yaifidwa nemakuna. Bible robva razoti and you, anditika, married Milcah, the daughter of Haran, which means kuti akaroora mwana wamukoma wake, which was incest. Anditika robva razoti pana Abimelech pavataura ipapa, anditi Abimelech anovhunza Abraham kuti why did you do this to me and say Sarai is your sister? Bible robva rati kudi Abraham anoti verily she is my sister, she is the daughter of my father but the daughter of my mother,
and she became my wife. How did then she become Abraham's wife? Because of the altar ya Terah yaifida on incest. That altar ndo iri kuzorova futi even kuna Lot, kuti Lot atiza kuSodom and Gomorrah mukadzi wake achinja kuita churu chemunyu. Vana vake altar iyoyo inostanga kuita manifest pavari voti ivo, let us give our father wine and sleep with him so that we have sons for him. You understand? Saka altar iyi iri kuexista kusvika pana Israel iri kubva panani? Iri kutangira kubva pana Terah. And for him to then say Moses akangonyuka, it's funny because Moses came from Levi. Levi came from Israel. Israel who is dating back kudzokera futi kunana kunana Abraham. Abraham who was a what? Who was a prophet. You get the sense? Saka Moses haana kungonyuka ndobva angonzi iye no akangoita muprofita from nowhere. No. Ari kutobva kulineage ya Abraham. Abraham wavati iye angari muprofita. Saka hakuna munhu ari kungonyuka. Ukatarisa vese vanga vachimenshena vana Elijah the Tishbite and all, if you trace their history, they are all coming back anditika kugenealogy yavataura ine chekuita nemurume anonzi Abraham. You understand? Then moving away from that point, tichinda kupoint yeng'anga nemasvikiro nini anditika pari kunyorwa kuchinzi masvikiro ndofunga ndambo explain, but tiri kuti isusu if this contextual sense yakanyorwa ichiinvolva mashona nemaAfricans anditi we will say that same word rekuti svikiro riri kushandisa kuti svikiro will then apply kwatiri, but harisi kuapply kwatiri because remember the Bible was not written in English. Saka which means kuti contextual meaning iri kutaurwa pari kunyorwa zvinhu izvi ine vairi kureva nezvairi kureva zvakasiyana nezvatiri kuti isusu svikiro kuno kuZimbabwe. You get the sense? Ndobva ndapa example, vapa example yekuti kwaive nemasvikiro makuru akaita sana Chaminuka, but havana kundipa example yezita 1 reng'anga yainzi yaizorekodwa kunzi alright paiungana vana Chaminuka paiunganawo neng'anga dzainzi vana Ningi. Vanhu vanonzwisa ChiVanhu nekuziva ChiVanhu anditika vanokuudza kuti ng'anga, chinhu chinonzi ng'anga anditika hachina kumbobvera chava part of ChiVanhu chedu. These are rogue spiritualists who practice zvinhu zvisingatodiwi naMwari. Kopai panonzi nemidzimu yedere kana kubudirwa kana zvizonzi chimbofambai tinenge tifambe tichiendepi. Alright, pari kunzi chimbofambai anditika ndambokuudza kuti kwaive nemasvikiro, kwaive nemahealers, kwaive nevaoni, kwaive nevanaisi vemvura. So pane word ravashandisa rekuti siya anditi these were high vibrational beings vainzi vaiona zvinoitika in the spirit in the future. Dzanga dzisiri ng'anga idzodzo. Ukatarisa ng'anga dziri kutanga kuzobudikira nditika vari vanhu vane imwe mweya yavanayo yavari kushanda naye yavari kushandisa isinei nemweya yaifanira kuconsultwa. Saka with time now anditi kune zvinhu kana kuti vanhu vanozviincorporata in a certain system for them to look clean yet they are not clean. I'll give you another example. Zvino we have another entity iri kuita kunge iri part of ChiVanhu yetu isiri inonzi manjusu. Hachisi ChiVanhu chachi. But ukatarisa zvavanenge vachiita vanotonge fanike vanhu vari kuita ChiVanhu. But yet they are not part of ChiVanhu. Saka hatiti isusu vanhu vabudikira muChiVanhu vane hunhu husiriyo anditika tobva tati isusu ChiVanhu. No, hachisi ChiVanhu. You understand? Then to conclude papati yavati ivo Ibrahim anoita kunge ari kubhilivha Bhaibheri oita kunge asingabhilivhi Bhaibheri paipai anditika you need to understand kuti Bible anditi it's a book which contains books. There is history in those books. There are prophecies in those books. There is health in those books. There is geography in those books. So whatever is in the Bible chinoda logic inofanira kudi kuapplywa. Mwari akatipa maoko aya kuti tikwanise kubata zvinhu. Mwari akatipa futi pfungwa kuti tikwanise kudi kurizina. So it's a very dangerous teaching for people to follow what is in the scriptures blindly without reason because rikunzi aiwa zviri muBhaibheri. Zvikadaro zvatongofanana nehunhu hwaitwa nemaFarisi hwekuti usapfira mate, famba wakavhara kumeso, gura nhengo yako kana ichikutadzisa kunamata, which is wrong.
If you look at what Yeshua came to do, Yeshua came to enlighten people so that people can be enlightened. So enlightenment, anditika, iri kuinvolva zvinhu zvakafanana nezvandiri kutaura kuti it's not logical because this is not a spiritual event, it's a physical event iri kutaura nezvayo, iri kunzi yakaitika. So it can be quantified. Tinokwanisa kushandisa science kuona kuti pakambovharwa here nemvura hapana kuvharwa. That doesn't mean we don't believe in the Bible. No. We are believing in the Bible 100% with then enlightenment. Yekuti okay, nyaya dziri mubhaibheri dziri kutanga nemuchinda aiexista in the Mesopotamian region anonzi Abraham. Saka which means this flood manifested in the Mesopotamian region. That is not akusi kuti hatisi kubhelieve mubhaibheri. No, we are enlightened and logically believing in the Bible. Alright, tichienda pamubvunzo unotevera muvhangeri atichawapa mukana wekuenda panyaya yatiri kubva mukubva. Mitupo, munoona chiri chinhu chinofanira kugamuchirwa here nevatende vanenge vaine chivanhu chavo? Okay. Mutupo ndo zita rako. Surname, it was a nickname or your honest name. Unzwisa. Then zita rako, it was a name that you were given. Let me explain. Inini ndirimera moyo. Anditika? Zvorova kuti ndiri kubva padzinde rekwa moyo. Ndo pandiri kubva. Saka, like he said, pavanga vachiexplaina kuti Adam means mankind. Anditika? Tiri kuti isusu moyo, kune vekwa moyo, it's a tribe. Anditi? Saka kana ndichidaidzwa inini, baba vangu vachidaidzwa, mwana wangu vachidaidzwa, sekuru vangu vachidaidzwa, anditika? Vanga vasinganzi kuda kwasha, vanga vasinganzi Ibrahim, no. Vainzi signor. Mbuya vaiti kuna sekuru, signor. Muchembere vaiti kuna sekuru, signor. Madam vanoti kuneni, signor. Because that is our name. Our clan name. That is our identity. Now, because of zvinhu zvakafanana ne census, registration and all, when the white men then came into Africa, anditika, for record purposes, anditi, yet to then introduce chinhu chinonzi name, first name, surname. You understand? Ndo pakuzonzi alright. Saka iwewe surname yako ndiani? Masurname akawanda ukatarisa haana kupiwa in accordance of who we are. Akapiwa in accordance of ma nickname kana ma characters. Behavior yaitwa nechi nemunhu. You understand? Yes. It had nothing to do with the totem name. Anditika, our original name. Then first name. Anditi, wozonzi iwe unonzi kana kuti Brian. You get the sense? But your original name, your original clan name is your totem. So it is very vital and important. Anditika, kuti titi mwari wa Abraham, Isaac na Jacob, my Hebrew, the ones who crossed from the other side. Anditika, my Israelites, the one who wrestled with God. You understand? Zvishinda zvakadi? Zvakadaro. Saka uri kuona here kuti vari kuidentifyiwa ne their clan name. Saka kunzi mutupo wako ndiningi, it's a clan name. You understand? So, pari kunzi it's a clan name, point yandoona inopiwa navanhu vakaona ndekunzi aiwa unozviti unoyera mutupo saka uri kunamata mutupo yo. No, hakusi kunamata mutupo. No. When you are saying something is sacred to me, and it doesn't mean you worship it. It means you value it. You understand its level of importance. Haasiri mwari wako iyi. Kana ndichera shumba ndinoremekedza shumba ndokoshesa shumba. In other words, you are just trying to say, this is my clan name. Saka I value it. Saka kuuraya shumba, anditika ndichidya. In other words, ndikuita kunge ndiri kurerutsa value ye clan name yangu. It has nothing to do nekuti aiwa ndikauraya shumba zvaradza kuti ndarerutsa mwari wangu kana kuti ndikadya moyo ndichera moyo ndinobva mazino. Now those are myths and misconceptions. Ndizvo tukagara muroad unobuda mamota kumagadziko. No. It was just something chekungovhundutsira vanhu. Anditika, but it was a national, it was a tribal emblem. Arunzisa. For example, kuti mbuya nehanda vari mutown. It doesn't mean tonamata mbuya nehanda.
there's a level of respect iri kuwinzwa pana mbuya nehanda because of her participation in the history of our country. Mfake panyaya yemitupo apa. No, I think I don't know, Zigo. We are just coming from a different perspective of reasoning. I've said even in previous podcast, I respect the idea that you find more practice Mitupo. I respect the idea of trying to find your identity. It's very noble. Kuti kana ndikapana ndikaenda kwaHonde anditika kwakazara vanhu vanonzi vana humba, ndosvika kwahandina wandinoziva kunze kwasviba. Pamwe chapa ndasvika makadi ndinowera humba, onzi uri mwana wedu. Kwatita mwana wakutofonera kutodedza uyaione mwana atouya pana kutonzi kana kuti wakutoiswa kutonzi uri hanzvadzi kana matotete kana matoba munini. Then immediately watoiswa muenvironment. You're not struggling. Kana watosvika pana wasvika pachidzipo ndo pana anashumba, iwe wati uri humba. Wakutofonerwa, imi tine mwana wenyu ari kunoku asvibirwa nokunzi uye mutore munhu wenyu. Wotomhanya wewe kutora. Wonzi ndo vamwe vana humba venyu avo. Nditi wakutonogara pakanaka. You spend the rest of maybe 2 weeks, 3 weeks there like a king. But that is a good and noble idea that you find in Mitupo. Creating relationships so that, we find ourselves. And also we try to put order. Nimama restrictions. But what you then find, there is also the second part of it, which is fascinating, where we are then now told to be obliged to respect these animals. Mitupo ipa anyway my behaviors. He is trying to deny that they come with behaviors. It can be disputed. You need to check with the archaeological evidences and the historical backgrounds. Even up to this day, wanonekwa Mitupo vanotoita mabehaviors avanoita anorecognizwa kuti pakanzi chiyera, who doesn't know kuti zvinoreva kuti chii kana ro chikadzi. Tikamuzi nekupopota nenharo nechii ndana chiyera vamuka vagone nenharo dzavo vese vakadaro vanotoita zvinhu izvozvo. Vane behavior iyoyo. They are told that they inherit that from Mitupo wavo. Kwana manjenjenje. That is yonzi kunaka nechivo. Vanobva vaiswa, and you know what, vanopinda vane ganda remvura vabva they then behave vachiteedza Mitupo. Izebra kai bhozi rakanaka riri musango but rine good color nechi, so they try also to behave like that animal. You also find also a way a behavior of pushing the adulterous mind yekuda bonde Mitupo. You might not know this, though he is advocating for it. Kuti vana vachinzi museyamwa, what zviri kudrive over papi parunzi majikira panze, zviri kudrive over papi. It has to do with sex. You don't find this only in African context. Even if you then cross uchienda in the Middle East, uchienda in the eastern side, in the western side, through the Roman theology, mythology, and the Greek mythology. Vakanga vaine zvinhu zvakaita seizvozvo. Kuti pese pawanzwa kuti Diana, where we are driving the goddess Diana, where we are driving today the issue of honeymoon. My activities are to honeymoon, anachikuita nebonde, sex. You often see how these demigods and these gods of Greeks and Romans, they were muchly involved in sex. Vese vanonzi vana Hercules vaya. Vana vanenge vachizvarwa nekuti maybe there's a god akaita upombwe nevana panyika nechi. There are a lot of things. Kusvika patinosvika pamaCaesars pavainamatwa, zvazvine belief yekuti vamwari vane simba ravanovaisa muwanhu through sex.
Mitupo also inofambawo futi ine maissues ebonde mukati. Then inozonofamba enda in extend where tinofara kuyeresa chinhu chacho. Kudya nyama yacho is saying is also believing that kuti zvakangofanana nekuti kugara muroad nenda mamota. No, it's not it. That's a level of respect where zvaitoyereswa in the culture. Is today when we are saying, because we say, because zvine basa rei ndikada kudya nyama ndikadya muswe wemombe unodyiwa ndinouda. Because a discovery was found. Vamwe vanobva kuti muvhangeriyo hamudye poko. Anoona kuyeresa futi. No, it's not kuyeresa. It is to do with the health reasons. It's stipulated in the Bible. Because Bible rine anonzi my health laws. Zvokuti nguruva idyiwe zviri under my health laws ari biblical. Zvokuti tsura idyiwe zviri under because Mwari ari kudiskiri mhuka dzine maherbivores, dzine macarnivores, dzine maomnivores. So mhuka Mwari dzaanoti vanhu vadye imhuka dzisingamwe ropa. Imhuka dzinofura from the herb. Because padzinofura from the herb dziri kudya nyama yakanaka. Dziri kudya sora rakanaka rinogona kupinda munyama rorapa nyama yacho. Saka Mwari anoti idya mhuka iyi inofura ine mawanda akaparadzana inozeya. Mhuka dzidzi dzikurambidzwa naMwari imhuka dzinomwa ropa. Because anoti ropa upenyu hwemhuka. Saka when you eat mhuka iyoyo ine behavior yainayo and you eat the blood, then the more you eat that blood you become animalized. Ndisaka kuona even behavior yevanhu iri kuchinja, even capacity yekufunga zvinhu iri kuchinja, because we have also entangled ourselves tichidya mhuka idzi dzakarambdzwa naMwari neropa racho tichimwa. Mutupo mune kuyera. You can't deny that. Mune kuyera zvinoyereswa kuti kana itori nguruve nyama yacho ine kuyera kurimo. Saka haugona kuti ndinongoirespecta nekuti iri kungondipa identity. No, waifanira kubva waiyeresa culturally. Nyama yacho zvichwa zvaitwa nemaconsequences. Go and check history. Kuti ukadya nyama pane zvaitoonekwa zvaiitika zvonzi akadya mutupo wake. Kana munyama wekuteera zvonzi akadya mutupo. It was not as easy kuti zvakafanira kugara muroad mune waita pamota. Zvaitwa nemaconsequences kuonekwa uchidya mutupo waunoera. That's how level of respect this animal was given. And now we carry these symbols with us, even in our homes. So unopinda mumba munhu mune mhuka iyoyo yoisirwa zvidavado zvayo zvainoomberwa nazvo. It's not as easy because it's hard practice mutupo yese zvainofanira kuitwa. Ine chidavado chaicho inoitwa nezvinoto maombererwo ainotoitwa mhuka yacho neuyu nemavara ayo. Zvinoita zvinzi paitwa kukudzwa, usumo, kusumiwa. It's not that kungotsvaga ukama. That's the other side that you find pamutupo. But it's because hatisina understanding yekuti zvinhu zvaitwa sei. Ndaungonzi uri nyati. Pane maombererwo aititwa nanyati wacho kuti zvinhu zvagamuchirwa mumhuka iyoyo iri pauri, kuti nyati wacho wachaomberwa so mukasaombera nenzira izvonzi madisrespecta nyati. Pari kunzi madisrespecta nyati is not nyati as in person, is nyati as toti mhuka iyi, nekuti ine certain respect yakaiswa pairi inonzi ini ndinofanira kuitora ndoipfeka ndofamba nayo as an identity. That immediately is lost when we are in Christ. Because the only identity that you are going to carry is Jesus or you. You don't get, haugona kuwana mhosva pamberi paMwari kuti hauna mutupo, but unogona kuwana mhosva pamberi paMwari kuti hauna Jesu wemutupo. Saka zvainova manje in this generation inova preference and optional. It can't be enforced kuti munhu wese anofanira kuti atore nemutupo. Kana ukatorama mutupo hausi munhu, you are not African. It's wrong. Because when we are in Christ we carry his identity. It's now optional kuti ndini ndiri kutenda kuti ndoda kuita homba because ndoda kutsvaga hama. I need more relatives. Maybe ndakazorwa ndiri one. But mutupo unogona kundibatsira kuti ndiwane zigo, ndiwana commander, ndiwana ino. I have brothers. Mukoma. Through mutupo. And votondibata semwana weropa. Saka for an identity, that's my argument. The know that you find yekuti tinogona kuita ukama naye mutupo iyi. Totoita mabrothers, totoita ropa one. It's good. But painonoera apa nekupiwa zvidavado nekudii,
It now confuses the whole thing. It was under worship. I was also trying to kuverenga mabooks ekuti zvaitwa sei zvazvitori spiritual mitupo iyi ndisaka uchiona vanhu vanongotora mutupo anotora behavior yacho yemuka obva associate waona vese vakada kufanana pamararamiro avanoita. So it is then being wrong kungoti mitupo iyi iri ngoda kungotibatanidza nengondo dzekuti uyu anobva kwarisapi uyu anobva kumasvingo. Mufoundation yayo it's actually losing value. Zvakafanira kuenda kung'anga zviri kuita zvibuda mustaira kuti ukaoneka uchienda kung'anga but panguva dzekare ng'anga iringe itori mumaraini vanhu vachitoshandirwa neng'anga but mazuva anayo ukaida kunzi wapinda pang'anga unotoenda mudzimba dzemukati wotowana kana uenda usiku kuti usaonekwa bcause zvinhu zvakutobuda mustaira kuti kune munhu anoenda kung'anga mazuva ano achishandirwa neng'anga ndozvafanana nemutupo kuti haichaereswe sekuera semakoma ainzi aera mazuva ano wangofamba imomo but on the time gomo iro raitoziva ukangopinda mugomo iroro mune minanetwa mazuva ano nzi agomo iro asina kuera rakapera kuera kwaro ndozvikuitawo mutupo yangosara ingori neidentity. But when you look at the background and the root, you see also kuti yanga isingori identity, there was also worship yaititwa iri clear nekuyereswa kwaititwa kwanguri strict kuti ukatoonekwa uchitodya wang'ora and there are consequences that you find. Aisi nyaya kudona kwaita mazvino asi zvinhu zvaingotaurwa kakusingadone because vanhu vaitodya consequences were found because zvinhu zvaiyereswa. But now zvinhu zvakaona zvaiyereswa kare hazvichaire mazuva anaya zvangu zvinhu zvinongoraramiwa vanorarama initi but zvisingatomboere. Kune tsvimbo dzaisabatwa mazuva ano dzinongobatwa tsvimbo hadzisina kuyera kaidzi tinotodzibata kuti kapedza pano but dzewadhara dzaitwa nekuyera kuti anzi wabata tsvimbo yemumusha mazuva ano usotoonasvika munhu akasvika pamasuwe anopfeka gemenzi dzotopinda tsvimbo otanga kuti ubata tsvimbo yaya zvinhu zvaiyereswa kare hazvichairi mazuva ano. So basically zviri kutaurwa muvhangeri it's subjective, it's not objective. You cannot use two examples yanamsiya mwananani wobva wati it involved sex. Muvhangeri nyaya dzesex vanenge vanodzifarira chasha. Yes, ndodzifarira because ndo nyaya that's what we live for every day even as Africa. Mukamburi mukuru vanhu vanongoita zvebonde. So you mentioned about kuti no mutupo yaiuya zvine chekuita nesex, then skipped into Greek mythology, spoke about vana Hercules kuti no Hercules would then be a demigod, a child of a god and a human, which became very funny to me because that is the same story of Christ, because Christ is a subject of a god and a human. So there are very similarities. Mwari akaita bonderi munhu inini ndinoziva kuti procreation kuti itiki pane zvinenge zvaitika anditi whether however you want to put it, whether it's insemination, whether it was surgery, whether you say it was overshadowed, whether it's sex, it doesn't matter. What I understand is panonzi paita munhu mudumbu pane something chatoitika chinoinvolva seed yeeach neseed yechipi yeeach. We don't know kuti chi chakaitika but one way or the other pane chakaitika, right? So what he's saying, it's subjective, it's not objective. Also he is talking about health, kuti mune ma health laws mu Bible. When you speak about health, then we are speaking of something that is scientific, then you are speaking of something that can be quantified andizvo, which means kuti tiri kutaura nyaya dzescience dzinoda logical reasoning, but kana tikataura nyaya yanowa manje science hadzichapindi. Saka anoziva kuti muvhangeri papa vari kuzvifambisa sei. Then mutupo, you don't choose mutupo, you understand? It's not like kuti unozvarwa wobva wadecide ndokuchoose mutupo upi. Like I said, mutupo ndo zita rako anditika paunotozvarwa usati wapiwa your government name anditi that is going to be on your ID anditika kunotonzi kana uri mungomana patozvarwa chi moyo azvarwa sinyoradi azvarwa. You are born with your totem, you don't choose it, you are given, your name is then chosen kuti anonzi John, but mutupo wako uchitongozvarwa unenge utori mutupo wako, that's your original name. Saka kuti titi isusu unochuza mutupo anditika it doesn't work like that. You are born, choose a religion, you then choose to give your life to Christ or not. But mutupo unotozvarwa chi unawo.
mvangeri wakatanga taura manje anotaura zvinhu zvakawanda zvokuti zvimwe zvacho ndozorivara kugara ndachida kuti kudii. But basically what I'm saying ndezvekuti mutupo wako ndo zita rako, unozvarwa naro, hauchuzi mutupo. Now sorry, remember zvanachida kutaura same way usingachoose baba. Yes, same way usingachoose baba. So kuyera anditika chinonzi kuyera had nothing to do negomo, it had nothing to do nemutupo. It had, because tsvimbo iyi kuti inzi yayera haivezwi yobva yayera, no, akaibata ndiye anoiyeresa. Tsvimbo muruoko rwean ordinary person ingori tsvimbo. Tsvimbo muruoko rwaMoses inotsemura gungwa. Iyi tsvimbo iyi inoyerera because ndinotoyera saka yes, you understand. Saka the holder of something or the one who is saying something anodetermine the level of authority ichange iri pachinhu ichocho. Saka kana vari sekuru vane zodzo iri pavari vakati ukadya mutupo wako unodonha mazino, haudonhi mazino nekuti wadya mutupo wako, unodonha mazino nekuti akazvitaura, ane a certain authority yaainayo over the words dzakataurwa. You understand? Gomo rainamatira baba aguti kubhindura haraiyera nekungoti rinongoyera, no, rakatoyera nekuti baba guti ndo vakaenda vakanotsika panani pariri. You understand? So it is people that have full dominion on the planet that give whatever they want power to then manifest kuti pave nezvinodi zvinoitika. Saka haisi nyaya yekuita kunge mutupo from thin air waingoyera, no, pane vaitoita kuti udi uyeri. And we wish we had so much time to talk about these things, but because of our time, I think this is going to be our last point of discussion. Commander unombotaura about nhau dzine chekuita nedoro and muvhangeri Marufu vanopikisana nadzo chaizvo. Commander, doro munoti muchinamato rinofana kushandiswa kana kutomwiwa, whether for mapepose ane chekuita nekunamata oro ane chekuita nekumbosunungukawo panyama yenyu. Munogona kuzvitsanangura zvakanaka kwenguva diki diki yatinopiwa neTemkeeper. I'll basically say kuti ndakanzwa muvhangeri vachiti iyo wine yaimwiwa naJesu was grape juice. That is vastly wrong. Ukatarisa Jesu paari kutaura nyaya kuti iri ropa rangu, it was on the last supper. Last supper it was on Passover. Ndo paitaura zvipi izvozvo. Ende achitaura izvozvo anditika it was during the third cup anditika yainzi cup of blessing or cup of redemption, because it was part of the Jewish custom kuti paPassover paimwiwa 4 cups of wine in remembrance of the 4 promises. Anditi makapu chaiwa makapu chaiwo. There was the first cup which was called the Kodesh, the cup of sanctification. The second cup was called the cup of deliverance. The third cup was called the cup of blessing. And the fourth cup yainzi the cup of praise or hallel. Apa vanhu vainge vatodhakwa manje ndipo vainge vakunyatsorumbidza. You understand? Now, first miracle yaJesu iri kuitwa ari kuchinja water into wine. If you read that scripture, the master of ceremony ari kuti iye tajaira kuti vanhu vanopa vanhu wine yakanaka. Anditika muchato uchangotanga. Kana muchato wako unopera vanopiwa wine isiriyo because vanenge vangomwa nekuti vanenge vadhakwa. Which means this wine yaidhaka. Ende ukatotarisa at this particular time, anditika, there was no refrigeration. There was no pasteurization. Saka there was no way of preserving fresh grapes. So wine yaitomwiwa anditika kwa Israel anditi ukaitarisa wine iyoyo anditika in Hebrew yaitonzi yain anditika or oinos, which means kuti yaitodilutwa 1:3 nemvura. Saka it was not grape juice at all. Also, Pharisees
were pointing at Jesus kuti he is a drunkard. Jesu paanoti iye John akauya asingadyi asingamwi, mukamuti ane dhimoni, asi mwanakomana wamunhu auya achidya nekumwa, anditika, then you say he is a drunkard and a glutton. How then do people point fingers to someone kuti you are a drunkard iye achimwa grape juice? Saka tiri kuti Jesu aidhakwa negrape juice here. There are many examples that I can give you that have to do with kudhakwa. Also, mvangeri argument yavo vaiti iyo Jesu haangazopa vanhu alcohol, wine yanga ine alcohol, because alcohol is an impurity. How do you say something in a substance that makes up the whole substance is an impurity? Wine, for it to be called wine, it has to have fermented grapes. When grapes ferment, they produce alcohol. So it's a component within that substance. It's not an impurity. You understand? And for Jesus to say, give an example, wine is my blood, is because wine doesn't expire, but it matures by age. It increases strength. Saka mumawedzi echishona wine toiti doro handisi? Yes, mawadzi echishona wine tinoti handizozivi kuti tinoiti doro here, because do we have a word for wine? Pamwe mu-umbrella term. Yeah. Commander, ukatoona bhaibheri rinenge chitaura futi kuti parinotaura kawine kazhinji kacho rinobva rati and strong stuff, wine and strong stuff, wine and strong stuff, which means kuti kwaito ine wine yaitodaka nestrong stuff futi imwe yanga isingagadzirwi nemagrapes but yaitodaka. Commander, hatichakupai mukana wekutaura futi. Thank you so much. Tichazokubabaisai muvhangeri pawaini muchivhara apa quickly. Kana mwari atendera tinogona kuzowana imwe nguva yekuwana debate zvakadaro. Okay, I think number one, we need to understand. I think Commander needs to read a lot from those who were commenting on what was happening in ancient times. It's not true that wine was not preserved. Kuti grape juice yanga isingagona kupreserve for a long time. He needs also to read a book from Samuel Bakyoki, anonyora The Wine in the Bible Times. Book unonzi Wine in Bible Times. Anotsanangura wine mashandira yaitwa nekupreserve kwayaitwa kuti isafement. So there were ways in every house by then yanga ine wine press. Vanhu vaito yanga itori activity zvakafanira kuti musha wese une gejo pamba rekurimisa. There was a wine press because grapes kaverenga even chiverenga biblical narrations, you see even Solomon ari kunyora in the book Songs of Solomon, tibatirei tumakava tuduku nekuti tinopedza minda yemizambiringa. There's a lot of time when there's a reference of wine pachiratidza kuti minda yemagrapes iriko. Even Noah achibuda mareka, vhesi inoti akatanga kwamurimi wemuzambiringa. Then ukaverenga masubtitles anoti kutadza kwaNoah, because Noah akabva amwa wine yakafementa and he went drunk. So what you find, then the question is, why also God allowed magrapes kuti anga achiwanikwa pakati pevanhu vamwara? Because this grape juice yaizorepresent the blood of Jesus. Ishuwa here kuti Jesu manheru aya akapa vanhu wine doro, strong drink. Akapa vanhu strong drink, akasapa vanhu mizambiringa chaiyo, grape juice. We need to read mavhesi atitsanangura kuti Jesu akapa vanhu chii on that night, because the verses are there. I will draw your attention to Luke chapter 22 verse 18. Jesu ari kupa vadzidzi vake wine. Ngatanga verse 17. Zvino Luke 22 verse 17. Zvino akatora mukombe akavonga akati, torai ichi mugovane pakati penyu, nekuti ndinoti kwamuri kubva zvino handichatozongonwi nemizvibereko zvemuzambiringa.
kusvikira ushoko kudenga hwautsva. Handingamene zvibereko zvemizambiringa. Kunzwa shona yachanzwa zvibereko zvemizambiringa. Jesu ari kuspecify kuti this from the grape juice, from the grapevine. It's not a strong drink. Kuti Jesu aidhakwa navo. But ukazoverenga I think it's Leviticus or Deuteronomy, panenge pachipiwa mirayiro yezvegumi. Unonzwa kuti torai muRevhi, motora the 10th of your produce, go and spend it all on what your heart desires, whether chichibva pasonzi wine or a strong drink. Yes, so wataura zvakanaka manje. That's where we should go. Tiri kufanira kugona kudistinguisha wine and strong drink. Ndati Jesu mumanheru aya haana kupa vanhu strong drink, akavapa zvibereko zvemuzambiringa, ndo yainzi wine. Bhaibheri kana achitaura strong drink riri kutaura chinhu chiri alcoholic. Pari kutaura wine, I wanted to read also the Hebrew translation that you find. Kuti panotaura strong drink, what letter is used? Panotaura kuti uzive kuti iyi grape juice, what word is used neHebrew neGreek. Because unofanira kugona kuziva mavara aya. Because the confusion is, wanhu vari kufunga pakangonzi wine, panotaura kunzi pakutodhakwa. Panotaura kunzi vanhu vatone. Bhaibheri rinotaura, rinova specific. Kana achitaura kuti vanhu vari kutora strong drink, rega ndiverenge semavhesi aya, so that you understand what I'm saying. Bhaibheri rinoti here vanhu vamwe zvinodhaka. Bhaibheri rinoti here vanhu vamwe zvinodhaka. I want to draw attention to Isaiah chapter 5, verse 11. Vane nhamo vanomuka mangwanani kunotsvaka doro rinobata. Doro rinobata. Ukaverenga chirungu, that's strong drink. Vane nhamo vanhu vanoita zvinhu izvozvo. Woe unto them. Vanoswedera kusvikira usiku, kusvikira vapengeswa naro. Riri kudiscourage strong drink, not wine. So what you find when you read the Bible, you don't find in the Bible where people are told to go and take strong drink and drink. The Bible sympathizes with wine. Iri grape. Because tiri kutsvaka what's the symbol yakanga ichishanda. Tinozoona Jesu auya kuti ndosaka Old Testament vaibvumidza kushandisa wine because yairepresenta his blood. Saka tikati isusu vanhu vakanga vachimwa strong drink, handiti tiri kurasa pfungwa inorepresenta ropa raJesu. Because the blood of Jesus must come. I'm repeating this so that people understand. The blood of Jesus, kwese kwatachiona wine, grape juice, Mwari akaitora because yanga ine similarity even in color, kurepresenta his blood. Saka vanhu vaifanira kuramba vachiona kuti ndosaka yaidururwa pasi, zvairepresenta ropa raJesu raizodururwa on the cross, his blood, ropa rake rakayerera richiburuka kuenda muvhu. Hanzi nakomanda zvinoreva, hanzi zvakafanana nemuChiVanhu, tinodira doro muvhu. Yeah, no, they can, okay, it's fine. They can also try to imitate that. You know, people can imitate. I'm arguing on the point of why nyashainzi munotora muchidurura pasi zvinhu zvese zviri kuitwa kuOld Testament masymbols. But anoona ndikuti kuverenga mavhesi aya ari kuratidza kuti Mwari haasi kuita condone strong drink. Mwari ari kubhoza now. What you then find, chinhu chese chiri alcoholic ichi chinoenda and destroy the temple, because there's an alcohol that destroys the temple. Because kanaona popo kuvenyora manje mu New Testament, muviri yenyu itemberi yamweya. Kana munhu akatadzira muviri wake, naMwari achamutadzirawo. God cannot condone chinodhaka because chinouraya pfungwa, chinopengesa pfungwa zvotaura nevhesi kuti Mwari arida kucommunicate with the conscience, and your conscience are not there because wakadhakwa, hausi available, you are drugged by alcohol. Iyo vanototaura also vanotogadzira doro
kuti doro iri chinobata ichi. Because listen, the limit, if we allow Christians to take strong drink, it's really addictive. Because the alcohol that is there addicts the body. It's not addiction, it comes with addiction. Saka, what you then, unoramba uchistrive, you can't even release yourself from the addiction. Chinhu chausingagona kusiya kuti handichadi. Chokuti addiction ikangoera kuti ndoda kutomwa. Even chikauya muservice, you feel you want to drink. Even though God wants to speak with you, you're saying, ndoda kumbotanga ndanotsvaka bhiya. Ndoziva kana ndaribata ndambomwa ndozonzwa kuti muri kuti chii. Zvasiyana negrape juice, I control myself. Pandoda kurimwira ndinorimwira in that time. But you see, because vanhu vanofarira doro, because rinonaka. Aiwa, mukumwa kwaro tinonzwa zvidhakwa zvipfuura. Kuti doro rinonaka, baba, to the taste buds. Yes. Anditi, taste buds akanakirwa kakuvavira kainichi, and it's really addictive. And it kills the mind. Not only the mind, it also kills the body. Kana munhu amwe adhakwa, haachazive zvaakutaura. Hanzi ndinoda kumumwira doro ndimbobvisa chiri kumeso. Ndimupe magara moyo. Because kana ndisina kumwa, ndine kabehavior yakaright. Kana ndamwa, ndikuti ndinasomuudziridza zvaanofanira kunzwa. So you see the motive that you find also in most drunkards, in most people who takes beer. Wanotora because one is zvavanoda unoachiva. Handi ndakadhakwa, ndakamurova because ndanamumwira doro. Saka chinhu chinotouraya, chinhu chatinototi kana chikaona chinouraya futi even moral compass yemunhu, even the moral behavior. Munhu asina unhu because amwa doro. Apinda mubhawa achiona kuti dzichembera ndingadzibati, ndine mukadzi kumwa. Kumba akangomwa, chembere dzese amagirls. It motivates him even kunoita upombwe. Achiona chembere, vana mai vake sevasikana. Anovakecha. That's why kuchechi kusina panotengeswa doro. Kana watorida bedzi unotoenda uku. Church haicreate doro. Tinotoenda kune vanoricreata. Because Mwari consciously akatiisa conscience dzinoti we can't breed this thing in our midst. Ungatondiritsvaga pakati pewaidhini vanhu vasingana mati ndiwanenge wainaro. Worimwa wouya naro pakati pedu woti rinofanira kumwiwa nesu. Hapana paunoona even up to this day. Church in a bottle store. Even kunoona vanomwa even kana kuRoma. Unotondotenga kumashabhini. Kana auya naro hapindi naro muchechi anorisiya panze. Anoti this is a holy temple. I can't enter with this beer. Mufundisi achitaura ini ndichimwa zvangu kuno. Chiti roa. There is nothing like that. Because hazvina sanity. But you know what? You can take grape juice on your bottle. Ukatopinda naro muchechi. Pakasaita munhu anoti ko muri kudeiko nemazambiringa muno. But ukaoneka une kaso muchechi. Unobvunza koma matadza here kusiya doro renyu panze mapinda muno. Conscience yemunhu even asina kuparidzirwa zvinomudza kuti muchechi handipindi ndakabata doro. So you know what, Zigo, what we are doing also, we are also trying to sanitize. Even zvinhu zvinouraya miri, even zvinhu zvinouraya pfungwa. Ndaverenga vhesi kuti vane nhamo vanofambira zvinhu izvi vachipengeswa nezvinhu izvi. Toti Mwari ada kuti tizvirarame. Even zvabvisa conscience dzangu, even zvauraya muviri wangu. I think there is all wrong in that. Whatever debates we can get into and enter into, also we denigrate the character of Jesus. Tichimuita chidhakwa. Iye ari muponesi wedu. Kuti Jesu aitorwa vhangeri akadhakwa. Pamacho pamwe aitomboonekwa achidzedzereka achienda akadaiwo. Apa achida kuponesa vanhu. He was not even sober in his mind. You see, there is an accusation also. Yekuti neniwo kana ndikaona Jesu ndiona kunge asiri serious mukuponesa kwake vanhu. Kuti dzaitomboya dzotombodhakwa dzozoonekwa dzonzi atakurwa mukomana aperawo. Even paipaona vanhu kudoro kuti vadhakwe. What kind of a Jesus is that we are also trying to give in the world? Dai ari yeJesu akaparidzwa kubva 2000 years ago kusvika nhasi. Dai kusina munhu anotenda vhangeri. Vanhu vese ngari vakamwiswa doro kusvika uko. Who was going to be sober up to this hour? I think there's a Jesus who is all wrong, who is trying to put to people kunzi chidhakwa ichi. Saka vanhu vese ngavamuchiti Jesu chidhakwa, tese totanga kunomwa doro izvozvi. I think there's wrong in that. Mune mashoko ekuvhara. I think pane zvese zvandataura muvhangeri vatraya kupa his own logical emotional explanation to try to twist the whole narrative, but he did not answer any of the things that I said.
I'm not the one who accused Jesus of being a drunkard. It was the Pharisees and the Sadducees. They said that, and he then said it from his mouth. The Sadducees, right? Uri kunzwisisa? Saka muvhangeri vanofanira kunzwisisa kuti zvinhu zvandataura muvhangeri anofanira kunzwisisa kuti zvinhu zvandataura haasi mawedzi angu, mawedzi ebhaibheri. That's the first thing. The second thing, the evangelist need to understand the difference between drinking and becoming a drunkard. Becoming a drunkard, zvakafanana nevhesi yavataura kuti ane nhamo uyo anomukira doro. It's not warning against doro, it's warning against the addiction of that substance. So there's a difference between an addiction, an addict, a drunkard, chidakwa, nemunhu anodi anomwa. Also, he was running away from the fact that we are speaking about wine. Anditika? Focus yavo yabva yaenda pakuti strong drink. Anditi? But Paul anotoudza vanhu kuti imimi pamuri kuita last supper imimi, why muchizonyanya kumwa modhakwa? You understand? So I think inini point yana nchiexpecta kuti muvhangeri vachadefend. Anditika? Ndiye kutraya kuti provira isusu kuti no, Jesu pai accuswa paipaya kuti nemafarisi kunzi akadhakwa. Anga akadhakwa negrape juice. He did not prove that. But he tried by all means to portray Jesus as this figure. Wari kuti no, azviita anga asingambomwi doro, anga asingambomwi wine yomudhaka because anga asinganyatsofunga zvakanaka. Speaking from a point of hearsay, because he has never drunk before. You understand? Which is a religious aspect. To me, zviri kusounda like zvavambotaura zvezviya zvevarume vaiti ivo sungai kumeso, musafira pasi, musadi. You understand? Ini ndinofunga kuti Jesu picture yake kana kuri kunzi ndikanzi ndi picture Jesu. Anditika? Jesus was a man who portrayed love. Because ukatarisa in today's generation, vanhu vari so wicked and unloving and very judgmental are people who claim to say they are Christians. Vanonozviti vanonamata ndo the first people vanoita kuti usafile comfortable kutononamata kwacho. They are not portraying Christ in any sense. Ukaverenga bhaibheri rako hariti Christ aiswera kutembo, hariti Christ aiswera kusinagogo. Rondonzi Christ aiswera nevakarasika. Ndo vai vakadi akafambira. You understand? But this Christ manje ari kutaurwa na mvhangeri ndi Kristu uya ari kuita kunge hamarwi nenhunzi, anga asingaendi kana kutoilet. Aive Kristu uya wekuti if you do anything chiri wrong you will fall dead. Yet Christ came for the lost. Christ came for those who are suffering nema addictions. You understand? Christ came for those vasiri right. Urunzisa? Saka uyu Kristu wavari kuda kuzama kuratidza vanhu kunzanzi no, he was so upright, so righteous. Anditika? Kristu wokuti ungainzwisisa. No, asiri Kristu akanyorwa mubhaibheri. Kristu akanyorwa mubhaibheri maiudza vanhu kuti mimi vana venyoka. Kristu akanyorwa mubhaibheri aiudza vanhu kuti handingapi chikafu kumbwa. Chikafu chevana kupi? Kumbwa. If I say that today as a man of God, what will people think? Christ who is in the Bible was a realist. I believe Christ ariko ezvino dei kuri kunzi ari kufamba izvozvi zvine tsoka dzake. Anditika? Most people vaidei vakatendeuka because aive munhu airatidza vanhu rudo regardless of whatever behavior or kind a human person is. Saka for him to say no, tiri kuita kunge tiri kudegrade Kristu kuti anga ari chidhakwa. No, hatina kuti Kristu anga ari chidhakwa, tati Kristu aimwa. Kumwa nekuva chidhakwa zvinhu zvakasiyana. Drinking and becoming a drunkard, we never said Christ was addicted. No, we said Christ drank. Command. Thank you very much. Thank you so much. Tichivhara ka pane zvamadzidzo here kubva kuna muvhangeri. Kubva kuna muvhangeri? Nhasi. No, most of what he has said it before. I've heard him say it before. Saka ndikati inini ndine zvandadzidza zvakawanda apa mundogona kunge ndichinyepa. Because most of what he said I've heard him say before. Pamwe ndakatodzidza kare. But I'm so interested mukunotsvaga bhuku ravari kutaura rakavakonvinza kuti wine yanga iri great. Rinonzi chii muvhangeri? Wine in Bible times. Yeah. In Bible times. Samuel Baba Kyoki. Yeah. Yes. Very familiar. And muvhangeri, thank you so much for your time. Pane zvamadzidzo here kuna Commander. Yes, a lot of things that I've learned, also new things, what you brought on issues of ChiVanhu. I've never heard of those things, so they were new to me.
kuti ni chivanhu masvikiro anofanira kunzi maprophets kuchurch and etc. Those were also new things. There were a lot of things also nekuti mitupo yanga isingaereswi. It was just fallacy. I didn't know. I thought it was as strict as that. Kuti kana munhu akatongoita zvekudaiwo akadya mutupo wake, there are consequences that comes. So there were also those portions, and also what he lastly said about Jesus, that Jesus was not upright. Because when I read the Bible, right, Jesus was tempted at all points, yet without sin. He never sinned. He's the most perfect human being ever lived. That's why we are also borrowing his life. And he was not upright. No. I never said Jesus was a sinner. I never said Jesus sinned. I said the life that is portraying. And yekuti Jesu aiswera mutembo achinamata. The Bible is clear kwa aiswera Jesu. Nezvo aiswera achiita. Aiswera nevanhu ivavo for what purpose? So that they could learn from him. And thank you so much, Commander. Thank you, Muvangeri. Yeah. Ladies and gentlemen, our debate, rather discussion, has come to an end, and vanhu vari kuona ndimunotiudza what has sparked in your hearts, which one mweya wako wakudza kuti this is the truth. This is a battle of nhau dzine chekuita nekunamata, nhau dzine chekuita nechitendero, kwete battle rava Marufu nava Ibrahim naZigo ari referee. Of course, that's not it. So we are hoping that we will have another debate sometime later. But this has been quite fruitful. Tell us in the comment section what you think about this. Share to as many people as possible. Vaone vanzwe kuti zvakamira sei. And with that, we are out. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo $1 is what he will publish. At best, he is a journalist. Journalist.